Remote yachiri kuti nayi. Opinda nebonnet. Right. Masquerade say, guys, masquerade say. Hey, network of food have to mboto zoti. Ta papira iti atisikuda kutigarise. Toda ngobata nyaya iyi zvakanaka tongoti anditika tobva taona kuti tasvika papi nenyaya iyi. Right, mira ndite, let me make something clear before ndapinda panyaya iyi. Mazvona nditaura kuti mai ava ngavauye vataure vega. Right. Hello mother. Right, ndikukufonera ingi ndati muyatsove ka mutore mvura yenyu muise paside mugadzikana ndichika then ndikufonera in the next 5 minutes. Right. Ava ndo mai ava vakataurigwa vemari ndichika tati chichamba hedu mucomment section. Utanga tisi kutobva ine uteerera zvifamba sei. Ini kazhinji kana tiri mucomment section guys. Then ndichitonakirwa zvamunoitawo zviya. Ndakazozviona kuti comment section inonakidza zvisingaiti. Comment section inonakidza guys zvisingaiti. Saka ndiri mucomment section paya ngeni ndichitopombonokawo zvamunenge muchita zviya. Anoona musatitore serious sometimes because chikuita zvamunoitawo. Ndakaona kuti munonakidza mucomment section. Unogona ngopisa munhu, unogona kutaura zvaunoda, unogona unenge wakapombonoka kana uri mucomment section. Saka kana ndiri mucomment section my life yamwe guys don't take me serious. Ndeni ndichitonakirwawo zvangu ndo pandakatoona kuti comment section munofaigwa zvokutodaro. Ndokune life yose comment section ndokune nyaya yese. Anoona saka tinenge tichitongofarawo zvedu. Musatitore serious. Ndatonzwa sogama kusena chiti sisi ndiri kutukwa nevanhu nokuti munenge mauya mukasakomenda kuti makomenti angu anenge ari kutotamba ndichitedzerawo zvikuita comment section zvikanzi vari kutomatora serious votanga kundituka vachindipa chakuseri kuti hatichakupi mari noti SIS MELLY vakati zvakati hatichaku ndikatofuka napo anatombozona kuti madiaries chi anototora serious kuti SIS MELLY vatidai saka kutotedzera but anyway so aga tichazvigadzirisa ine ndichitongozvitirawo sarcasm dzangu ndichitonakirwa ndiri mucomment section antika but that's not serious anyway. Saka guys, pane nyaya iri serious yauya pano. Handina kukambira nyaya iyi mazviona. Ndandisina basa nayo because ine kwayakaenda. Ini regai ndikudzei ndakazvimirira ndichiti. I know a lot. Asi nenyaya yekuti ini hangu makuwa acho andidi ndidana ndotaura nyaya yake ega. Ndosati andina kana one day ranambokamboya ndikati nyaya idzi. Ndiro ndichimbonyora mucomment section kuti tozviziva takazviziva kudhara. And truly speaking nyaya pana ndichikudzai kuti nyaya dzakawanda dzinouya nemaoko mangu but dzemasocialites ndiye ndichirespecta tomu wangu andoshanda navo ende tu ndikati kune munhu anenge aitigwa auya nenyaya yake chiuya palive utaure akatanga kuti ndotya hama dzangu inapa zvandokwanisa kuita kana kuti murume wangu anga asingazvizivi saka palive angakwanisa kuya ina andikwanisa kutaura nyaya yemunhu asipo uya kutaura nyaya yako wega because mangana kuzonzi inosandudzwa chinzi SIS MELLY this SIS MELLY that. Saka kana munhu asina kuuya ndosandina kuti dzimwe nyaya idzi hapana munhu anombotyisa pasocial media pafeya kukudza ichokwadi but kana isina kuuya pauri munhu akazvimiririra handikwanisi kuita nyaya dzandangowa hearsay.
Andimona because anenge ari makuwa ndinoda nyaya inenge iriye munhu achichena nyaya yake ega achikudzai isizomira nechokwadi. Pano we are the voice of the voiceless. Munozviziva haisi nyaya yekutsvaga cloud, ndo nyaya ndo content yepano yekumira nevanojanyirikwa. Ani munozviziva ndo content yepano iyoyo. Whether ukazondona kuma comments uko ukati kwa chimvengevenge achina kupera ndezvako izvo, asi munhu chetabatsira. Munhu chinenge chamira naye zvako zvimvengevenge ari kufambisa mbiri chondikada kudzokera nhasi ndorambidzwe, asi vanhu ndiye ndabatsira. Vanhu ndinenge ndichibatsira zvandoda kuzoita kunze ukoko kana ndisiri palive batani chete ndinobvumidzwa kuita live nevamwe vanhu kune mamwe malive. Musati dzvanyirira kuti hanzi rambai makangoti kwati, musabvume hamuchatauri nokuti imimi makati kutaura kwangu hakuna ine mvengevenge. Kana ndisiri kubaya live ndisiri palive pano padiaries ndiri kune mamwe mapeji ndinobvumidzwa kurasa muswe kuma comment section because handisi pabasa. Ndakangofanana newewo uri mu comment section. Kana ndave pano ndo panenge papa basa pangu pano ndienda kuchimira nechokwadi sezvatakuita izvi. Andika mai Mazowe ndaona kuti kana muchida nhasi you can end this. I know you are watching. Ndakuisirai message. Amusati maresponda zvenyu but message ndakuisirai kuti end this. Because zuro kana mchi remember ndakati muri kuvhura Pandora's box. If you still remember ndichara nezuro ndakati you are opening Pandora's box. Kuramba makanyarara. Imimi munoziva kuti kune list yevanhu. The fact yekuti anambo yanga kudza imkoma kuti kune nyaya dzakazara dziri muma inbox medu is because ndisingadi kudzai ndokudzirei ichi izvo zvemakuwa. Andikudzi izvo zvemakuwa. Asi dei iri nyaya kuti munhu abvuma kuya palive nenyaya yake ndaitokuvinga kuti mkoma kune munhu akuya nenyaya yake zvakati. Please do right by this person before we go live. That's what I do. Atingotange nokuya palive. Vanozviziva ndotanga nekuenda kuseri. Masichelets anozviziva. Masichelets ese anenyaya dzakamboya kwandiri chero umwe akazondituka zvake patanotozviziva kuti simeni vanotoya kuseri kuti kune nyaya dzauya wadi kuti edhe munhu mugadzirise umupe kana uchikwereta bhadhara before ndauya palive. Handingobayi live masocial life checho chero vamwe vaya vakundituka vane nyaya hobos ndaitoenda kuseri ndoti ngatigadzirisei kuseri vanhu vabhadhaga zvakanaka kuseri because ndenjirispendo tiri pakambani 1 andi muri kunzwa. But mai Mazowe it's up to you. Isi pana patikutuki tinokudza ichokwadi sezvachiri zvave kwamuri kutora kana kusiya but macomplaints achanyanya mai Mazowe. You can end this kana kuti this is going to escalate zvokuti muchaita stress, mukaita depression, mukaita BP, mukadonha pasi muchifamba. Mune vana fungirai vana venyu kikina meme. End this. Mukaonekwa kubuda vamwe vanhu kudai so mai ava vabuda vachichema you can see kuti she's not okay. You can see kuti she's not okay. Mai vabuda vachichema vava nanhasi 7.5 pounds inorwadza kusanganisa kunoku haibatani zvekumhanya. Havasina pekugara vakatengesa stand. Muri mimadaro mukazozosera imwe mari yenyu mukazovarifira kune umwe munhu wenyu. It is the same thing. Handidi kutaura nyaya iyi because muridzi wayo ngauya ataure ega mudiaries, ngauya ataure ega ari kucape town futi. This is exactly zvamakaita futi mai Mazowe. Makatora mari yake for months mukaispina asitanga kunetsa kukudza kuti ndakuenda kwaSIS MELLY because ndiri mudiary mukazoti ndipe ndikuisire mari yako mukamisira mari exactly yakupai but makangana kuzoti akwira kubva kuCape Town kuenda kuZimbabwe akanogara madays akadzoka hamuna kumupa mari yetransport, hamuna kumupa mari kuenda kwese wakaita kubasa kuno kabatirwa mari yemadays akaenda kuZimbabwe mamaendesa kuZimbabwe handika akabatirwa mari hamuna kumupa vakangomupa ikakwandirana yaanga abhadhara of which that was not fair. But ndangoti kuno umwe wanguona since warikavha mari yako handika zvimwe ngosirawo kuna Mwari. That's what I said to her. Antimaona. So dzikuenderera mberi it's up to you. Uyai pano mutaure namai ava paitwe agreement vanhu vakateerera mudzosere mari handitika kumunhu uyu mai Mazowe. Nyaya dzenyu dzese dzinogadzirisika. You are trying to prove to be stubborn of which zvichakuwisirai mugomba remoto. Andimaona. Imi muri kuziva chokwadi. You are trying to be stubborn but kana zvaputika kudai ngaichitoita warning. Ngaichitoita warning kwamuri kana zvaputika kudai. Andimaona kuti mugadzise zvinhu zvenyu fast. Zvinowanikwa izvi. Ngaitifonere mai vauya. Because ini yacho ndapinda pakatika anonyatso wine. Ndofunga vakufonegwa nemai Mazowe. Ndofunga vakufonegwa. Yau yakakunoko. Vakufonegwa nemai Mazowe I think. Great one. Hello mother. Hello sweet. Makadi yenyu mother. Hello, rukuswai. Mother, nyaya kunoko ndokwa yavi.
right inini ndasvika muchita nyaya yenyu manga mazoedwa inini ndiripo antika but zvimwe zvese zvataruka mashure kunhu handisiko tatoiva neimwe new platform mama ndokumbirawo mutange nenyaya yenyu kune mamwe mapoints angazi maybe anove atamisa kwatitire masivanda togona kumabata panapa antika chatisi kuda kutite kuti kubatsira kuti muwane mari yenyu back ende tichamira nemi kuti muwane mari yenyu back so mai mazoenda vaisira message zvave kwavo vari kuti vauye tigadzise nyaya iyi pano kana kuti nyaya iyi chavachaisa mufaro antika saka ndokumbirawo mutange kurondedzera kuti chii chakaitika makasangana navo sei zvikafamba sei kuti muzosvika pamasvika panhasi Alright, ndotsanangura panapa pamuri. Ipapa handina handidangu maonekwa life yenyu kudhara kazhinji kacho inini I try and protect my victims ndosaka ndichitifonai. Alright. Alright sis. Hello. Takateerera taurai. Zvakaitika ngezvekuti inini ndinofarira Facebook zvakanyanya. Ndofarira masocial lights ndichingoteera mwese. Handisi nazviswa. Saka mai mazowe ndinafarira zvakanyanya ndotoati sisi wangu. Saka zvakaitika takasangana paFacebook ipo kwava paitaura nyaya dzema-COS. Ndopendakatora nhamba dzavo. Ndakatora nhamba dzavo 2, ndatora nhamba dzavo 2. Ndobva ndatanga kufona ndichinetsa asingadairi, ndichifona ndichinetsa asingadairi. Foni ndope yakazodaiwa nemurume wacho. Akanditi munozotaura nawo manhiri. Halo, murundizwa here? Tikukunzwai, tikupai mukana kuti mutaure. Ndopendakatanga kutaura nawo. Saka pendakataura nawo haana kana kumbonetsa kana kudini. Akabva anditi COS riko. Saka bva andichaja 4,000 pounds paCOS. Ndandabvunza. Ndikati saka muno hazvitori time here. Akati hazvitori time. Inini pachezvangu ndandabva kutengesa stand yangu. Ngenyaya yekuti iwo akanga ataura nyaya yemaCOS. Saka hazvina kana kumbotora kana time. Ndakabva ndato zvesendi zviya ndimwari hazvina kana kumbotorawo time. Ndakabva ndatotengesa stand yangu kwautoya kuCOS kwautobhadhara COS rangu muna September. First mari ndakatanga kubvisa ndakabvisa mari kumba kwaMeki. Ndabvisa mari kumba kwaMeki ndakabvisa 2,660 ndo mari ndakaenda nayo kumba kwaMeki. Ndaenda ne2,660 Meki uya pano umwe mukadzi wakadaidza wakaita mujaindi so tikati toendesa tesere mari akati aiwa ndiregera ndoende nemukadzi uyu. Saka iye wakazoya nereti yekunyepa akanga anitorera 5,000 rands. Saka ini ndakafonera mukomadha mukuru ndikati reti yakamira sei obva anditaurira. Ndopendakataurira mai guru madha ndikati Meki wanditorera imwe mari zvazvakadini kuti ndidini ndiyo nini ndinhingirike. I understand zvamuri kusangana. Madha ndoda kubvunza zviri important. Makamboenda kwadokta here? Makamboenda kwadokta? Vakati makapiwa treatment? This is sad, guys. This is sad. My Ava is not well. Mother, and if you are not going to look after and take care of yourself, mother, and do kunyepera muno stroke. I know kuti nyaya iyi iri kukuremerai. Makaremerwa. Because Maria mukutaura pakuno ku Africa watengesa stand uchiti ndope kugara. Mudogona kudona ku stroke chaiko cha ndoma stroke ranta vana guys. Don't take this for granted. Don't take the munhu mukuru kuti she has no reason to be actor. Endera mberi mother kana ma right. Chirunyanya kunditi ndidai.
akagara nemari yangu. Murume uyu akazotorawo ini adhimini wavo almost 2 years dzatokwana kapa. Handisi muri kuona. Saka mwana wangu ini wakadzingwa pamba ndana bamuni nacho pamba petai zvikazi makaronga dhiri nhama yako. Saka muupenyu ukadakati dai ndaona hangu COS gumbo rangu richakwanisi kufamba rakuti koda koda saidi rangu yowe apenyu dai ndaona hangu COS ndotaurira hama dzemurume dziyo ndaona COS ndo zviro zviri kundiwadza. Saka ndati nyika yeZimbabwe we dai ngandibatsira hangu neCOS mari yacho ikauya simeli ndinoidini. Mari yacho yapera kupfatsurwa apasina chiro. Ende mari yacho yendakaendesa kuShoprite inotokwana zvekuma 200 and something thousand nemaretsi pa7,000 yendakazobvisa 7,000 pounds. Pekutanga ndakachinja 7,500 ndikasara ne200 kudai. Mazvizwa BP nditori nayo iyezvi zvidatuma munhu kutakishop ndandodedera ndandobvunda nanasi ndiri kudedera dai akwanisa kundibatsira zvina kunimirira mushe sisimeri mutorowo mwari wangu mandifonera ndofawe here mwana wangu wabva kundifonera chinyi yowe apeno mwari we apeno apeno. Right, naimada munhu wamakapa mari uyu murume uyu mati saka mari yamakaendesa kwa mai Masowe vakazodzosera mari ibheki mukazopa umwe munhu. Atichakunzwi network yenyu iri kudhura. Mari yamakapa mai Masowe kutanga yamakaendesa through Miki yakazodzoserwa mai Masowe akazokudzosera here mukazopa umwe munhu here. Akagara nemari iya 1 year. Agara nemari iya 1 year muna September ndopa akadzosera 4,000 iya. Akati handina mari yekudzosera ine macharges. Ende mari yacho iyona kuidzosera kwacho kwaakaita yakanga yatowa hondo kutoita like kunga pane zvendakaita nawo. Meki kutanga kundishauda wakandisiyei Meki mukafunga kuti inini ndinoziyana naMeki kutopfura mai Masowe. Asi wakandishauda ndikati handikwanisi kushaudha ngenyaya yekuti ndakaremerwa mamurupona pa7,500 ma-USA ekutangaya ndakasara ndiine 200 sisimeli murundizwa tikunzwa akandishauda mai Masowe akandidaidza koninuko kunozi kupikwa akanga auya kuCape Town ndikandatumira zvese kuna tete Masuwanda akaningirika ndikaenga akanditi COS muningi wangu ndinokupa. Ndakabudisa mari yangu ndikatengera mwana zvinhu zvechando iwo ndikaitawo nerudo rwangu ndikaatengerawo zvendakaatengera ndichifungidzira kuti aidza dzizosviki kudai. Zvadaro iwo ati handikwanisi kosiwe andirioni. Right, let me get something straight here mama. Mari makapiwa beki here chamuri kudai COS kana kuti mari hamuna kupiwa. Makapiwa mari beki here. Andi ndakapuwa zvaakaita akati echidzosera mari kune musikana ari kuUK akati inini nemacharges mari handioni ndaikudzosera iwewe pasina 1 week mari iye yakabva yatowa futi ndaadhimini wawo. Ko adhimini makamuziva sei? Adhimini ndakamuziva futi through maiguru iyowa maiguru mai Masowe. Ndakamuziva futi through maiguru mai Masowe iwawo. Adhimini uyari ndobva atora 4,000 iya ndobva akanditi inini COS rakwira COS rakabvara 7,000 inini ngekuda chinhu ndope ndakataka kwereta mari ndope ndakabudisa 7,000 ndakaenda kobhadhara 3,000 ndobva ndaendesa yobva yaita 7,000. Makaendesa kunani? Kuna adhimini. Iwe ichitaura maiguru ari kuti makapa adhimini inini ndiri kumusha. Right. Adhimini uyu aripi makaisa mari kupi? Ari kupi adhimini uyu?
adhimini uyu ndisekuru awo akati ndisekuru angu akati hapana chinonetsa chero akasiyana iwo asati anditaurira kuti akaenda kumusha anganditaurira kuti chero muchida kupa sekuru solid mari no problem sekuru solid anokupa ichi COS sekuru solid havari kupi saka anawe ikokoko sekuru solid vari ku-UK okay so hamuzivi sekuru solid imimi makavaintroducwa namaiguru venyama mai mazowe vakazoti zvakare ndakuenda kumusha munogona kupa sekuru solid mari handika then vanokupai COS handiti ndizvo namba dzasekuru solid ndinadzo namba dzasekuru solid ndinadzo ndokumbirawo mutitumire izvo zvavo ndinadzo nditumirewo namba dzasekuru solid ndisenderewo namba dzasekuru solid tinzwe sekuru solid kuti vari kuti kudii ndakubvunza mari iyeyi aka zvozi munonetsa hachatondidairi iyo maiguru anototuka mwana wakafona kuti kuku ikoko echiti uri kunetsa mwana uri kunetsa kutotuka kuti maenye anonetsa mwana wakadzingwa pamba sisimeni inini kuno kwacho ndogara muhani rumu mwana zvaakadzingwa pamba zvikazi madziro enyu namai ako ndokuzosvika kudai kwendaita ndokusvika kudai kwakuti ndofa here sisimeni dai ndadaona hangu COS mwana abva kwaari kugara ikoko aenda hake kubasa anhuwe right ndipisenderei namba dzasekuru solid ava sekuru solid inzwai guys nyaya iyi ndandisina kutopanzwisa mo ndati tikazobvunzawo kwavari tinobata mamwe mapoints atanga tisina kubata handiti vakapa mari kuna miki handitika close to 2.9 handiti pekutanga vanzi COS 4000 namai masowe vakanzi 2.6 vakanzi ndaunopa meki handiti vakaenda kumba kwameki meki akati ndakuchinda kunotumira kunochinja mari iyi kuti ize kumapounds handika iende kupi ku-UK mai vakatoenda tose here meki akati no ini ndoenda navamwe mai vanhu vakaenda navo ini chisarai pano ndokusiya mai ava mai ava sezvokuti reti yemukuru haisiri secret guys kana ndikaenda nochinja mari izvozvi imi wosora uchibaya foni yako uri panapa unotoona reti kuti imari anyway iyi ndeimwe nyaya ava kanosvika vakanotoregwa 5,000 namiki vakauya vakaudzwa reti isiriyo but ivo vanga vane munhu achienda kumukuru wanoziva wakafonera akati no reti yakamira so havana kuudza miki because vaida COS handiti vakangoudza mai masowe kuti munhu hana kundibata zvakanaka zvikapera right mari nguva nenguva kwanga kwakuya mastatement kusvikira mai yanga yonetsa mai mazowe asati ndakudzosera mari yako handitika ndobva vadzosera 4,000 yakakwana havana kudzosera macharges nedzimwe mari dzakadindini vangomupa mari 4,000 of which that was wrong panotumigwa mari pese pane macharges guys you know it kana uchitonitumira mari yekuti ndikutumire order yako yemafuta ndinotokutisa 10 rand extra pamusoro because pane macharges right vazodaro paya ndobva vati mari yazouya kubva kwaita admini anonzi sekuru solid wavakaintroducwa namai mazowe kuti indakuinda kumusha admini wangu uyu handika anogona kuzokupa COS taura naye ndobva vataura naye admini akati COS rakuita 7,000 mirai ndikudzei game rakatambika apa handika ini funga dzangu dzinomhanya ndedzetsotsi saka dzinogara dzichimhanya handimona ndedzemunhaka ndedzetsotsi funga dzangu ndobva zvanzi CEO ichitaura nasekura handika sekuru vakati COS hachaiti 4,000 rakuita 7,000 mai vakamhanya kunokweta 3,000 kuti kwane 7,000 vakatumira mari kunani kuna sekuru solid handika vachini COS munopiwa mupe henyu mari kutaura kwavo vanoti mai mazowe vakati mupe zvenyu mari handika because ndo vaiziva admini wavo nanhasi ndo vanomuziva mai ava vazivi admini vakabva vavisa mari kubva ipapo statement after statement mari hapana handitika iyi yakatwa kuna mai ava ende chandiri worried nacho now more mai ava is not well zvokuti gumbo rangu rinogwinagwina manesi makazara pano isign yestroke ishi handisi kuvabvunisira nati kudini but isign yestroke iyi kuti gumbo rangu rinodai side rangu rinodai imi munozviziva ende havagoni kunarisa nyaya yavo vasina kuzarigwa kuti vanotokanganwa vachitaura kutoita confusion vachitondedzera nyaya yavo handika ndoda kuti put yourself mubhutsu dzamai avo kana tora mai vako kana uri mwana mudiki uise mubhutsu dzamai avo vari mai vako anti muri kunzwisa right this is what happened now ini nda kushandisa pfungwa dzangu chaichedzoka dzechitsa mai mazowe vakati 4,000 kuna mai ava COS handika panguva iyoyo maCOS akakwira ndopanguva kuita 10,000 ivo kuti vachiti kune mukadzi uchindiwedzera mari COS yakwira it was not impossible vakati ndakudzosera mari vakatambisa admin wavo frank because
figure yavaida it was 10,000 or 8,000 ndo mari dzemacos amai masowe. Ndatatoshamsikani pa 4,000 kuti 4,000 mai mazowe hazviiti. So vakazoshandisa uyu admin wavo kuti iwewe chinda unoti 4,000 indota vabhadhara iri 8,000 ndo mari yemacos amai mazowe nema 10,000. From what she told me personally, and sikuwedzerera kana kutapudza, macos avo vakati 8,000 ne 10,000. Right, zvemaprice avo atinei nazvo idhiri ravo. Taura yenyu. Sisi Melly ndakanganwa futi. Akomana aya anangu inini akanga ichida kuuya ikoko anga ari true. Ndinomwe mukomana ari pauniversity. Akatonditi saka zvawabhadhara 4,000 bhadhara futi ine 4,000. Saka izvi chimbondipa imwe 2,000. Murubaona. Inini ndope ndakanyumwa ipopa. Tikati inobhadhara sei ine 4,000 apa muchida ine 2,000. Mwana wacho asati adini. Mwana wacho asati auya. Handi muri kuzwisisa nyaya yacho. Saka guys ka ende right now zvandakuita inini havasirivo vega maya. Pa fair she's not the only one. Hativazivi maya. Tatoshamsika vachipinda uko kuti ndiani maya. Munhu anongofollowa ari silent. Pane mistake kuti rikataurwa right now kunzi Edith Makope. Chero usina kumundizoti zita ndoriziva mastreet. Kana tipakanzi tongotani Flossie Remigio utozati zita ndoriziva. Stara tagura maya atasingadorizivi. Hanimaona kune vanhu vakatowanda variko kafana maya. Right, if you are there uri mcomment section wakantarisa antika wakabhadhara mari yeCOS ngatichingobuda tseka 1 memazoyo masove nyaya idzi tseka 1 handi because azvibeseri kuti nhasi wauya vodhila nei mangwana umwe wobuda futi nokuti kwadhiliwa nei oti nyangwe neniwo tiri kupai mukana vasikana nevakomana kana muripo andichika makatorerwa makabhadhara maCOS probably makanyarara muchiri kuhopa kuti takaudzwa kunzi kambani iri pa suspension right now. Don't worry, zvichaita musanyeperani. Hatidi kunyeperani. Nyaya dzemacos dzinochinja kuUK yuko. Everything is changed. Zvatochinja zvinhu izvi. And then now with all these events that are happening now, antika vanhu vari kuUK chaichaiwo zvandatoona inini vamwe vacho vakatsamwa. Pane ma-email address angachikandwa kunzi vanhu ngatinyorerei. Budai pachena mubatsirikane panguva ino. Because ikabvera yangu yemaoko ema-authorities mari hamuchaiwana. Anti muri kudzwa chigara machitongobuda panguva inoi antika mutauro kuti neniwo ndakanga ndabhadhara mari neniwo ndakanga ndabhadhara mari neniwo ndakanga ndabhadhara mari. So that mai mazowe kana vachita plani vozati mari dzavo imari dzose kuvanhu vonganza mari dzese vodzosera mamanda nzva kuchita nzi inini mari handichaidi ndoda COS ndizvo here. Ndati Sisi Melly onini chendaitokumbira kuruzhinji rweZimbabwe dai ndandaona COS rekuti ndipe mwana ngenyaya yekuti mwana wakabviswa pamba hakusina mwana mari yacho ikauya haikwani futi kuti nditenge futi stand ndinoendepi. Saka dai ndandaona munhu wekuti unokwanisa kundibatsira neCOS ana baba munini acho sezvaanga akatenda zveCOS izvo ndaiti mwana waenda. Right, mubvunzo wangu wodzoka zvemama pakuti sorry hendoda kunzwisisa kana nchibvunza ndi mubvunzo yangu inoti siyanei kune mama platform handiti kana COS nhasi paita munhu atindine COS mcomment section anditika ndiri kudawo save because atikwanisa kuisira maprice vanisa ndeavo hazvinei nesi zvemaprice avo vari kuasila oti ndiri kuda 10,000 kana 7,000 munayo here. Ndinotsvaga ngenyaya yekuti hazvizi kundimirira mushe Sisi Melly. Ukondoruza stand mwana haana kuenda kuti ndita gore rakaperera chandina kuenda kumusha ngenyaya yekuti ndakagarirwa iyo gore rinoira handisi kuenda ndakagarirwa ende handina pekogara. Saka dai ndandaona hangu munhu anotora mwana kana kuti akakwanisa kana kutora mwana wangu ndaiti akanditi kana kuti ndinotutsira ndokwanisa kukututsira hangu kana kuti ikaita kana kuti 8.5 imwe yacho mari ndoshanda ndoningirika ndounza futi. Okay, let me get this right mama. Imimi pamhuri yeZimbabwe muri kukumbira kuti ane COS abude pachena ataure. Hambusi kuchemera mari yenyu yakatogwa namai masowe. Ndizvo here. I want you to be honest mama, tichabve COS tichiziva.
I want kuti mutibudire pachena isusu pano tiri vanhu venyu tiri vamwe venyu tiyazonzwisa kuti totsvaga COS tichiziva kuti aiwa haisi nyaya yemari iyi inyaya yekuti muri kuda COS. What do you want mama? Ndoda COS kuti mwana wangu dai atohwa zvake. Right, there you go. Inini guys, I am very fair. Andi muri kunzwa, I am very fair. Andi muri kunzwa, chekutanga mama is looking for a COS. Andi muri kunzwa, vati mari yavo vanotsvaga vanayo. Vari kuda COS kuti mwana akwanise kuenda kunze kwenyika. Kana vazouya mari yecheka tauraini mari yecheka uya simeli zvendaitaura namaiguru apo kuti mari mukandisendera imini aichakwani kuti nditenge stendi uyezve stendi yacho mastenzi kwamutaro kwaanodhura kana mukazvitarisa aritoma 12,000 10,000 ndinoiona kupi mandidzosera imini. Ndikunzwisa point yenyu right mama ndoda kuudzai chokwadi kutora kana kusachitora zvakwamuri. Muri kuziva kuti nyaya yema-COS kana muchifollow up amusizvo mati munofarira masocialites kana kuti pano munopa adhojera inyu yekuti ndinotaura chokwadi munyaya dzema-COS idzi. Nyaya yema-COS mama pano apa tinotaura nezvadzo everyday. Mama vanhu varohwa mari nema-COS. Vanhu varohwa bhegi mama. Even right now ndinogona kungotaura kuti mai varida COS the next you are exposing yourself kuti ndinoda COS kumbavha dzimwe dzisati dzaexposwa dziri mucomment section because soon after this vari kuapproachai tiri kuda tine COS moburitsa futi. chakaita kuti sisimelika ndibhadhare mari yehika iyi handina kumbotya kuti ndipe maiguru aya mari because apa ndoziyana neti zvakanyanya. Saka handina kumbotya kuti ndibudise mari yangu ndape uyezve paakazonditi sekuru handina kumbotya ndaiti vanhu vekuziya. Right mother, pane mumwe munhu anditika wandiri kuziva anawo ma-COS anditika hazveprice handizivi akangondiudza anditika ende vanhu ava inini hangu zvakuitika ndishati ndotrasta vanhu ka zvakunetsa nezviri kuitika pasocial media zvakunetsa kundichindotrasta asi ndovaziva asi zvokutrasta nawo nezviri kuitika handichagoni kubudisa muromo iwoyo because mangwana mozoendazve moti simeni vakati ndinotrasta vanhu ava. What I can just do is tichipedza pano ndofonera vakadzi ava anditika ndafonera vakadzi ava ndisapako mune vamwe vanhu dai guys muriwo here mucomment section ndokumbirawo vamwe vanhu 2 vanovolunteer vari kunze uko muve neni paconference call so that we help each other anditika kuti COS ravari kuda kune vanhu vandiri kuziva vanawo kune munhu andiri kuziva nawo right now animaona mundibatsira kuti verify pamwe chete tichionesana kuti vobhadharire mari yavo kana zvifamba sei. Ndinokumbirawo vari kuvolunteer to help me verify nokuti zvokuti ndichati ndova trust haishandi kumunhu nomunhu zvake trust haichashandi nokuti moyo wavo vakatostroka nenyaya yeCOS iri vakatostroka nenyaya yeCOS irori vari kuda COS moyo wavo uri paCOS the earlier vanowana COS rachona the earlier yavanogona kutanga kuita kupinda murecovery kuti vatange kugamuchira kuti ndariwana votanga kupora andimoona regai tivabatsire no takutobatsira ndozvitoripo takutobatsira I so hope kuti richiripo because ndane 4-5 days ndaudzwa ndaida kutoti ritengwe neumwe munhu ari padhuze neni ndaida kuti ritengwe nabamnini ndo vaida kutenga COS iroro zvokutoti vanga vachitonzi vatopiwa zvikudiwa kuti vachiitigwa only to find vokuti mainini vakanga vareverawo bamnini nemavo kuti ndakanyora chirungu zvacho kuti ndakanyora chirungu ndikachipasa ivo vasina zvo vakadlavo mari English izvo vakamanya kunonyora vakapuwa dheti rekure zvino handichimaona saka zvinhu zvacho saka ndisingazivi kuti richipo here kana harichipo because ingana ndichitsvagira vanhu vangu ndinoriwana saka I just need vanhu vari mucomment section anditika 2 andika variko kuchandoko kana kuti vane maagents avo please mundibatsire tiite conference call pamwe chete so that we verify kuti kosi iri riripo here handimaona kana richiripo ndizvo here
handisiyana nazvo imi SIS MELLY. No, I can't. Mai ava kurwara. Mai ava ini ndiri munhu wevanhu guys. Mai kana vachizoriwana course racho there's nothing wrong. Kana mwana vachingopiwa course there's nothing wrong. Anti muri kuona as long as vapiwa course racho. I know kuti my diary is UK for me. Amudi kuti ndiwangu nchibatwa batwa. But pamupambe kuti ndinogona ini ndino like takwisa moyo. We mai ava is not well. Mai ava ringoda COS. Andimona varuda COS. Asina mazoe. Nokuti mai ava vati ndikuda COS. Hazvino kuti mamuchabhadharika 7.5. Imini na Sekuru Solid. Tukuda kuti mugadzise nyaya 7.5. 7,000, alright. 7,000. 7.5 my USA ndakatanga kuchinja. 7,000. 7,000 tikuida mai mazoe. Saka I'm not sure makabloka na mai mazoe. Ini. Na bloka. Andina. Asikana ndikafona Sekuru Solid yo handa iri. Mai mazoe antifonira nguva yapera. Alright, hold on. Mbate makada. Mai mazoe makadiko. Yes, mai mazoe. And you record it because in nditoripa ina ndi record mu nditoripa live mai mazoe ndakusendera message. Inini and I'm coming in peace. Ndoda tigadzise nyaya idzi. It's too much mukoma. Let's chinzwa ika mukoma iboni pa mkani. Pane nyaya dzakawanda dzikubuda ndi dzinoinvolva. Imimi munoziva ndizivi. Kwa munokwereta ndi kwa musingakwereti. Inini hangu ndakazvimirira SAMELLY. Ndandati zvazvakadini kuti imi munoziva vanhu vese ava anti do right by them. Kana kuri kuti mari hapana right now you make arrangements anti vanhu varege kuramba chigunun'una nezita renyu mai mazoe. I'm talking as a sister. I'm talking as a sister. Ndina mari ya mai ava vari apa pavamakatumira kuna Sekuru Solid kuti vabhadhare 7,000 vakatorerwa 7,000. Saka Sekuru Solid havana kuzosa mari vakungotaura statement after statement. Imi makanga mapa kwa hede kuti munopa mari kuna Sekuru Solid because nda kuenda kuZimbabwe. Amaisele maiguru. Ndiri maiguru. Amaisele ndakati handina kutaura here kuti hold on nemari iyoyo. All these days you've been calling me. Muchiti maiguru. Inini kuti ndizive nyaya kuti vapiwa mari. Amaisele vaendesa mari. Ndansingazvizivi SIS MELLY. Ndoba ndafonerwa nemwana wavo ndabva kumba. It was handisingazvizive ndopika nakikongo vari pamaisela. Ndobva ndati ndikini ko waiziti makundifonera ku chii chakaitika nemwana wamaisela. Zvikanzi aiwa pane munhu ari kunzi ningi akapiwa mari namama. Muri vanotaura SIS MELLY. Mazomuteresei. Ndakateerera. Ndikati vakapa mari anyu ndandisingatoziva SIS MELLY. Ndobva ndati vakapa mari anyu zvikanzi vakapa ningi. Ndikati kwamaisele vakaita zvinhu zvakadaro sika. Ndakatoshamisika. Ndobva amaisele ndavatsvaga havana kundidavira kuti ndinyatsonzwisa kuti chii chakaitika. Ndobva amaisele vazonditi mukoma mari ndakanda pasekuru ABCD. Ndikati muchivapirei. Zvikanzi vakanga vati vane COS. Ndikati amaisele, did I not say not to give anybody money except you? Zvikanzi ndakazvinzwa mukoma. Ndikati makazviitiri. Zvikanzi vakanga vati vane COS. Saka inini I started to follow up security makatorerei mari yamaisele. And you know how it happens SIS MELLY. Maybe amaisele havana kuexplain. Amaisele nasekuru vakawanana muinbox mangu. Sekuru ava idzi ndiadmin Facebook. Vawanana muinbox mangu. Ini ndanisingazvizivi. Ndobva vatanga kutaura vese. Saka amaisele vakatozouya kwandiri manje vachitozviintrodusa vega. Vakutondiudza kuti ndaona ningi muinbox. Saka inini ndobva ndanovhurwa maadmin E9. Ndikati ndiani atora mari kune munhu akadai because avanga vasingazivi zita amaisele. Ndobva maadmin echikadzi vakataura kuti sisvi tiri makataura kuti sisvi kusvika ndazosvika pane vavo. Vakati anonzi ari zita. Vandati zita haana kundipa kana kuFacebook handiizivi but phone number yake yakadai. Ndobva vakambva vati vanonzi amaisele. Ndikati ko why maenda kunotora mari munhu muri muinbox mangu.
Skadzaiwa ipapo patadzwa memo zokuda kukumbira igero. Ndikati ndiri socialite nenyaya dzemakosi dzani yese kuZimbabwe havazivi ndoita zvemakosi. Mazviitire ndobva wakabva kukumbira igero. Amaisele ndobva ndazwa kuti alright amaisele zvotete zvino ndina makosi. Anditika zvandisina makosi ndichaita sei? Ndichakupai kana rauya. Alright inini ndinongoda fee yekuka ndidareta ifezi 3 maintenance. Munongodipa fee amaisele ndobva vatondipa 4,000. Saka ndaona kuti makosi haasi kuuya zvaita mazano. Ndakamaisele regai ndidzose mari. Nekuti haasi kuenda kana manongozvika nzaiwa maiguru chengetei mari. Nokuti ikadzoka ndinoishandisa. Ndikati aiwa regai ndidzose mari handinoona ndabata mari. Pamwe munoona mumwe munhu andaita sei anaro kosi ngada kutenga. Amaisele ndobva vandipa mabhegi details kunoku inini. Ndobva ndadzorera 4,000. That was last year sisini. Ndobva ndadzosera 4,000 year. Kune munhu wavakatingi mupi. So from there nyaya ichibva yapera. Munhu wasisime ndobva yapera kupera ndakati kuti wana maisele. Then amaisele inini babo ndikutovaka. Ndozosvika kuno kwini mwa October. Ndakutonzwa kunzi mwana wamaisele akutondifona kuti ndiri china vakapiwa mari ndiani otaura nani otaura. Ndobva ndabata maisele koma zviite zvikanzi soro wakoma sekuru wakanga wanitaura kuti vane ngirikini vane makosi. Inova ndabata sekuru sokuku ipai amaisele kosi makatorei mari yamaisele ndisingazozivi and hamutore mari yamaisele muchibuda muinbox mangu saadmin and you go use my name. I don't like it. Inini handitore mazimba pamakosi. Ndakazvitaura kana maisele unoziva I don't take any zimba. SIS-MELLY munozviziva. Makandiudza kudaro akazvitaura kuUK pai mukati handitori musi wandakasangana nemi kuti mukunotora maindia. Ndizvo zviri kuitika izvi. Amaisele vanopupuraiza nemuromo wavava. Mari vatapa. Mirai maisele mugozodaira vapedza ivo vaima. Halo, ndipotaurawo wangu. Taurai maini. Halo? Taurai. Halo, iguru. Kuti ndiziyane naiyo sekuru solid. Ndakaziyana nasekuru solid pamusoro penyu. Anoziyana nasekuru solid. Mira ikanditaura ndakaziyana nawo pamusoro penyu ndimakatoti ndina sekuru solid. Ameno sekuru solid ane imwe kosi here. Ndimakaita ndiziyane nasekuru solid iwawo. Kwakuya pemataura pemari ndine confusion yakanyanya SIS-MELLY. Ndanga ndakanganwa kuti mari iyi takapa last year ikaita gore. Akaita gore nemari maiguru akazondidzosera mari. Kubudikidza ndimeki ndiyo akaita kuti ndidzoserwe mari namaiguru aya. Because inini namaiguru aya taitowirirana tichitotaurana chaizvo zvinhu zvinoitika. Asi ngekubudikidza ndimeki wakandibhechera ndiyo wakaita kuti mari idzoserwe. Ndachema paya namaiguru ameno pamwe ndaitodai ndakatofa. Abvunzeyawo kuchema kwendakaita masondo akaperawo. Ndikati maiguru moda kuti ndiite sei? Alright, maisele imbomirai mese muri two. Mirai mese muri two. Because you have this said. Inini ndiri munhu ari neutral, ndiri pakati, right? Maisele makaziva sei sekuru solid? Makaziva sei? Sekuru solid ndakaziva nge pamusana pamaiguru. Sekuru solid maiguru ndo akataura kuti ndina sekuru solid. Sekuru solid mai mazoe imbomirai ndamuchakupai mukana wenyu maiguru. Taurai. Maiguru makatega sekuru solid tikataura tese panapa taingoramba tichitega zvinhu zvakangonaka ndechiti pamwe muchandipa COS. Maiguru monondidiniwo dai vandipa COS mwana wakadzingwa kumba andisiri munhu kana nwe monondifere. Okay, saka hamuna kuziva sekuru solid kubudikidza kuti makataura navo kuinbox kumesi kutelegram. Sekuru solid ndakaziya ngenyaya yamaiguru. Maiguru ndo akaita kuti ndizive sekuru solid. Okay. Andinoona maiguru SIS-MELLY let me correct there. Umwana ndato zvinhu zvelast year sandobwana ndatorasika. Amaisele vakauya kutsvaga I really do apologize. Ndobwana ndarasika. Amaisele vakauya kutsvaga course ndobva ndataura kuti inini handina makosi handiti amaisele. Vane makosi ndini. Saka amaisele ndobva ndaintrodusa rumwe mukadzi. Ndobva ndaintrodusa kuna sekuru. Vakatendera mukadzi yeye ndisingazvizive. Vakutaura naye kubheki. Mukadzi ndobva andifonera. Akanditi mukoma. Mukadzi wema akandintrodusa wewe andifonere
nandiri zvekufoniwa kubheka ndiri kuti Mazimba ndivape makosi Mazimba vanopinza mutrabl ndikataiwa ina unga nditenta nejeti ndangovaudzwa kuti ndiona uchipedzera naye ndikaenda kuna maisela ndikati maisela amuendere munhu kubheka handisi kuda mari kwamuri anything mukamuendera kubheki mukadyirwa mari handidi kuti muzochema murumva ezvekishwa ndindakavati ava vane kosi uyo ane kosi aiwa ipapo ndandachita mistake saka tingatifanira nemuka toda kusovha nyaya zvakanaka ladies handiti vanhu vakuru tese toda kuti tiipedze zvakanaka hatidi kutukana hatidi kudii toda kuti tipedze nyaya iyi zvakanaka saka mirai naisele saka mai Mazowe apa tiri kuwirirana kuti vakauya vakabvunza kuti ndina nemakosi mukati aiwa ndine munhu andoziva nemakosi mukava introducer kuna sekurusele handiti aiwa sisi Melly maiguru ini ndakafonera maiguru aya ini ndafonerana namaiguru anomboziva kuti maiguru pamwe hazvichazodai ngenyaya yekuti takangoitana maiguru meera shumba ini ndiri meera shumba murubazwa ndisisi wangu murubazwisisa ini ndiri ndakafonera maiguru aya maiguru akandindire makosi asi makosi aya anobuda muna January inini ndokubvisa mari maiguru aya anga asikatozvizivi kuti ndine imwe mari ndakatorerwa namekuku chakaita kuti ndinyarare inyaya yekuti ndakaudza mirai zvenitaure maiguru mozokomenda ndakakuudzai ndikati chakaita kuti ndinyarare maiguru musoenda tukwa namekuyo ndomusoenda kuudzai nyaya yedu chakaita kuti ndinyarare inyaya yekuti ndaida COS naizondiita munhu wepamuromo saka hamuna kuudza ini kubata kwese hamuna kuudza mai Mazowe mirai madha hamuna kuudza mai Mazowe kuti ndakabigwa mari nameki 5000 ndakaudza maiguru musoenda tukwa nameki uya kuti meki makazotaura matotukwa asi vakataura havo ndakataura ndaida kuwapoinde kuti munopa ndandoda kungonzwa poinde kuti munopaziva here papo mai Mazowe kana kuti makanga mamboudzwa here anyway vakataura chipedzisai taurai tione kuchiita sei way forward vakatukwa ndopa vakazotaura havananga vakazondudza vatukwa pendakatukwa nameki echibheta ndopendakataurira maiguru aya ndikati maiguru Mazowe ndakatorerwa mari here asi kuti chakaita kuti ndisakuudzei inyaya yekuti ndaida COS ndandisikadi kuti mundione semunhu asiri right handimurupaona meki wakandituka akatadza kundipa chance yekuti nditaure namaiguru avo hapazwa inini kuti ndipe maiguru mari maiguru ndo akanga ati ndine kosi ndikazoya kumashure nditatopa solid mari papa ari kutaura kuti hanzi handizivi nyaya yekuti hanzi makapa solid mari maiguru before asitaenda kumusha akatondiudza kuti ini ndoda kuenda kumusha sekuru solid ati ndine makosis endinawo saka zvaati ane makosis ainawo zvandoda kuenda kumusha chero kana mukapa sekuru solid mari hazvina mhosva ngenyaya yekuti sekuru solid ndinoaziya saka ndopendakatsvaga maiguru ndoatsvaga maiguru ndaashaya iye solid uya watofona kuti ndipei mari COS ndinayo murubazwisisa aiwa tikupanzwisa tikufamba nenyaya mbichana saka mai Mazowe zvakaitika musipo maenda kumusha asi makanga masiya maintroducer avava kuna kuti muzopa henyu mari kuna sekuru solid aiwa kuintrodusa kuna mhosva asi semunhu akatrasta iminika mai Mazowe imi muri celebrity munozikanwa imi mukataura wei zvakafanana neni ndikati kune vanhu ndotrasta munhu mupei mari nekuda kuti ndine influence vanotomupa mari so imimi mai Mazowe yes mari iyi imimi yenyu makadzosa mirai mai Mazowe imimi yenyu mari yamamapiwa namai vamakadzosa sekuru vakatotora vakawedzesa imi mari pamusoro kuti 7000 sekuru ndiadmini wenyu handika hativazivi vanosikamwa nemi ndokumbura kuti muedhe sekuru pacall tisolve ingopera zvakanaka I'm trying kuti tite zvinhu pavachivanhu vakuru vakakliya kuti aiwa vakliya vataura zviviri aiti kana mulongo wanyanuka zveswai zvakazoitika zvakaitwa ndaenda kumusha maiguru andinoona kuti handinyepi handitutsiri handisikuti muri kunyepa ini handisi kuti no chireki imi madha sele zvakwana chiregai mai Mazowe vatunzire sekuru solid pano tinze kuti sekuru solid ava vachigamuchira mari yamai ava
handika vasingaudzi mai mazowe kuti ndapuwa mari aiwa ndoziva hamuna kuda hamuna ndakatosopopota kuti kwamapiri sekuru mari nsipo zvikanzi aiwa maiguru ndakakutsvagai ndikakushayai ndakushayai ndobva ndazoenda kuna sekuru ndobva vatora mari ndikati aiwa makaita blanta mari iyo ndakutara kuti tiende kwesekuru saka pesa pamaiselongo uri kuti piwai mari yangu maiguru mutichengetere ndichitofolowa sisimeli bvunza yamaiseri kusvika sekuru achingoti handina mari yacho mai mazowe sekuru solidava vanoita here zvemacos vanoita but zvine kautsotsi gaindise nhemba yavo vakatona avafonera nchaudza kuti gadzisanai namaiselo ngavachitongouya pano plazini vematitongotipaone picha yavo tibve tavaziva sekuru solidava because shuwa kudhira neghosti kunonetsa munhu usingazivi mai mazowe imapa hona hamuna kana mhosva chizvichenesa ino kuti pasekuru solidi vauye pano feya hanimaona so kuti dei panga pasinawo gurupu renyu dei pasinawo imakavaintrodusawo kuna sekuru solidi mai ava vaizombopa mari kuna sekuru solidi vatonditumirawo mameseji rondokuangwa ngavauye vatione nokuti chiwai mai maso chiwai manje nyaya iri kuitika mai maso mai ava vaedhei pakol apa musavafonere ngavauye pakol amendisevatsondera ndavafonera ndichivava zvisingamboiti kuti munondiita kuti vanhu vaone content nezita rangu dzorerei mari dzevanhu isitoziva kuti mai mazowe mari dzevanhu kana mukatora tino munodzosera aiwa toziva kuti mari dzevanhu mukatora mai mazowe munozodzosera aizvizvo ndizvatoziva saka inini ndase munun'una wenyu nhasi pano toda kugadzisa nyaya zita renyu rege kuramba richitaurwa hanimaona ini ndazvipira kuti munhu wese ari kuti ane chipande namai mazowe this is your day or you shall forever be quiet handichibva watotaura izvozvi kana vachibvuma achiziva tigadzisa exactly yes saka wese ndinda vakuzokumirirai mose vari kuti vakurisa mai mazowe please we are in right now today now is the time we are tigadzise nyaya ipere handika zvinji hazvina kunaka kuti mukadzi mukuru ramba chimbotabugwawo every day zvisina kunaka chiuya tipedze nyaya nokuti tazopedza nyaya mozoti inini makandisiyirira isi tichichallenja kudai handika guys chiudzanai comment section kuti kana kuchikweretwa chiuya fast tipedze nyaya idzi Sisimeli, usati mambotikana muchikweretwa, ndaona petition iri kunzi inonetsa ndiyeti basa. Ndaona petition iri kunzi tite petition ya mai mazowe home office. Wese wandakachaja mari yecosi akandibhadhara cosi, ngavauye Sisimeli apa. Right, hani mazviwa, wese akabhadhara mari yecosi, handika uya indongoziva zvouya okwangu mai mazowe ndaitaura uchi. Asi makahumudzosera hakewe Cape Town mukadzi uya. Makazomudzosera mari yake uya uwe pano pagarizi makazomudzosera yake mari yake uda kundidestroya vanhu pasina chandinoita Sisimeli kundifambisa vanhu mbira ende vanhu havaiti kuda kufambisa imbiri mai mazowe vanhu bhadharai munhu wese ari kuti munokuta musitende muzvitire pisi dzenyu pisi iri important kuda kuuraisa munhu ine mazowe hamuitini hamuiti mazimbabwe uyai mose makabigwa mari come now toda kuti tigadzirise tione kuti zvikwereti zviri kusvika pamari tibhadhare mari idzi handitika yes munhu wese must be paid mari yake dzandakanzwa dzitaurwa Facebook kuti ndimupe cosi ngauye nhasi ati ndini ningi wondipa cosi number Sisimeli I'm happy to print out macosi number macosis iwe munhu wayo ndichikupai ishuwa ichoka chimba ichitira kuti mai mazowe indiri munina wenyu ndandagadzira tichingopedza mabhifu ese sare nyuri mbozorogwa mumboitawo pisi mai mazowe handimaona munhu ndo zvandinoda kuti nhasi kakudzipedza vana chibhatani mose chibudikirai vana chibhatani budikirai ana kutemasana muri kuti muri kweretwa mari budikirai ndonguva yenyu this is your time hatiwadi kuwa munotaura kuona kuti chikudzirai pano budai muye mose panapo uyai tione kuti nyaya dzosova sei vana chibhatani chiuya chichochipedza tidi hondo pano no noise here no kutukana antika ini titi maswanda makamuchitaura muri pedyo kuti munokweretwa kukambani chiuyai pano nhasi tione kuti nyaya idzodzi todzigadzisa sei uyai ngavauye ari vakudza uya achii
ati nyaya yacho ndechei akudza uya ati vaita basa manipa plots kucheni kuoneka zvokubaya nezvichiita zvinoitawo zvokuvhundukira uchikudza mazinoita sei ndinongonyarara. That's the reason why vanhu they are taking advantage of you. Right. Saka vauya here sekuru solid uyai sekuru solid uyai ndikuamba ndichawafonera kuti vadairi tichimirira vamwe vose yaneta chine nokuti nhasi is the day. Baga rese rinenge richiitika kumbe rinenge richiziya na ring lead anenge achindisendwa neimeo kuhomokish kuno ndiri kumuziya pane zviro zvakaitika nezuva vanhu vese vakutenga vanhu paipai ndiri kuzviziva. havazoti vanhu takasiyana pakurarama kwedu. ini zvangu zvana ichimboda mai mazoni chingoti kana pane munhu wese anokweretwa tibve tango gadzira vauya vandikuamsismeli ndandakanganwa kutsanangura something pamari yamaisele ndakanonoka kupiwa mama makosi ndobva mari yaita chipo chekunoita gore. Reason yakaita chipo chekunoita gore amaisele vairamba kuti ndivadzorere mari avarapa amaisele ndipei mabank details ndidzosere mari aiwa kani ndikatomboswa pakugumuka sismeli amaisele ndipei kani mabank details ndidzosere mari aiwa vakoma mukandizosiya ndinoitya ndo zvakaita kuti idhonze gore. chiedha isekuru maitisarambadzokera kumashure chiedha isekuru solidimai mazowa tida kuti wangu tifambe nemunhu wese ari kuchema nezita renyuni asi achingouya paitikwe zvinhu zviri feya chiitai kuti auyi vakufona nyarara alright ngavajoine kako vanofona chiko ngavauye vajoina sekuru solid pane nhau panapa amaisele vari pakona sismeni amaisele vari kuda mari yavo vaenda kunoripoti kuna kufacebook. handizive kuti makatsanangurana kuti kudini amaisele during my absence. Alright. Mantuki. Yeah, that can be able to post this guy 20, right? And then we were to take question to fund help. Alright? Fund help and look at you. And this it took time so the Austin actually showed you papers. aya musataura makambani evanhu vano pafacebook they are evil. Alright, it's fine. But anyway, it ended up kuti zvoti Katio akatiza, but wakati Katio, which delayed the process. Then we had to give our update and also ndikatizo ni message. Austin, kwatachida kumuendesa, even my brother's wife and my other brother were supposed to go there. Moni iye itenda kutanga ritsotsi, but sine hazo, andika takuta imiplan. Vandavaendesa kune imwe company yandavaendesera ndo yandakavatumira iwo screenshot yekuti takanga tanzi 21 days chati yacho ndinayo vanayo kana vanayo takanga tanzi 21 days hapana seri kuzviziva kuti munhu wese akaapira masi wese ari kunzi under review of office and we have been standing there for a long time. And things have just been hard and sometimes my follow-ups kana akuitwa namaiseni sometimes they are very, very frustrating. My son wanokufonera na 4 AM. I don't know what she's going through. Probably there are family problems there. Vachindoudza kuti mwana azodzinga achinzi makadya mari mukaita nei. Vanokufonera nyange na 4 AM, vanokufonera time differences probably kunenge kuri ma6. Vanokufonera nyange usiku nyange chii. Sometimes unenge usingakwanisi vachisa command yekuti direct phone. Zvinofrustrate. Can extend yekuti pamwe mudzimari wasiya. Then pamwe ndokwanisa kutaura navo ka1 pazuva kana kuti ka1 pa 2 days. One thing chandoaccepta chandobvuma ini ndechekuti sometimes ndinenge ndisiri kudaira mafoni avo myself because ndinenge ndiri busy. Otherwise I've given kufunga imimi ndakupai proof yekuti the company is under review and there is not much that we can do. Mukuzviziva maikiti. There's a time that I even spoke to you, I think last week or last 2 weeks, vakanditi again kutanga ndobvunza kuti mari yodzoka here because panozoitadzoka because masiwese ari kukwira inogona zvesingachakwana. Naimazo ndinokumbira kuti tiwasitiwisane nasekuru solid maima ndoda tiwisane nasekuru solid saka sekuru solid vabvuma havo kuti ndakapiwa mari anditika ndaida kuti ndivapinze mune imwe kambani kune umwe munhu asi it turned out kuti munhu uyu raive tsotsi mapawanza maimazo anditi imbomirai maisele chimbomirai mutataura chimbomirai but sismeli ndoda kuti ndinoagadzirisa umwe kumuranga risiri tsotsi it's under review kungoti some information is now at
aiwa sekuru mataura moga pano mukati kwamaida kuvainisa kwokutanga and maida kuinisa nevanin'ina venyu it turns out kuti munhu uyu was bogus. Exactly, ndozvandikureva. Then wepiri mukazofind out the company was under review anditi but sekuru saka inini zvamaona kuti company is under review zvinhu zvimari company haichaiti saka poitwa sei panyaya yemara kana under review ndira SIS MELLY vanotaura izvozvo kana ndichiti under review ka bvunzai maikiki kana kubvunza many other people vari kuziva nezvema-COS. Hakuna company iri kunzi ichiaplya kushomawana nyange ukapuwa 21 days kune mabacklog and mabacklog iyayo because macompanies awandisa mabacklog iyayo ndo ari kuita kuti zvidelay ndozvandikuzamatawo kuti iri kunzi under review. There's many other people vakabva kuma-COS vari kunzi under review asati abuda and tikunge takamirira weko. Saka saka naisekuru in this event now. Exactly. In this event yekuti now zvekosi ngatikanzelai tivachi muchingwapa mari yavo back because noise yacho yanyanyisa chivadzoserai mari back avo mamazama kubatsira sekuru zvakanaka chose imi chitaurai kuti mungowapa mari yavo back chete ingova sekuru because zvakutenda nepamwe sekuru solid ndichazotaura naivo maisili kana ivo maisili asinga ndichataura namaisili kana kuti ngataure mainyonini isimele ngandapa tifieni namba dzenyu sekuruka kuti vakufonerei pavanditexta nai sekuru chidei matachingopedza nyaya yacho pano sezvo tanga tachingoungana pano kudai taungana pano kudai dei tachingopedza pano kuti iwe maiseli mari yako ndiri kupa pakati. There's a reason why I would prefer kuti ndisataura naSIS MELLY. One, she's a socialite. Two, I do not know kuti she's recording me or she's not recording me. I do not want any angadzi solid. Right now you are talking to me here, right? Right now you are talking to me. Ndosaka ndati inini alright. Alright, I get what you are saying. Kuti simeni socialite, she might record me. Ndosaka ndati ngatichingoipedza ipo pano. Anti maedona memazo. Ini mochimotora kuti ndiri kusira mari pa account mangwana kana kusira mangwana kana mchika kurekodwa naSIS MELLY. aiwa inini kuti ndipedze nyaya yesekuruka mapedzero andauda kuita nyaya ndekuti in this case ka ngatiitaure sevanhu vakuru amaisele mari yavo amaisele wedza muchati mari handisi kuida aiwa mari vari kuida mai mazowe atiti kunyeperana ipapo vari kurwara mai avo mari vari kuida. Then what I was simply have to do is I have to go and get a refund from that side. And obviously it's no wrong with no wrong and then the Russians are one. And then I will have to arrange to know to make my actually for the alright, sekuru zvingaita zvarini? Sekuru? Hello? Zvingaita zvarini nokuti ina handizodi kuuya kwamuri. Inzwai sekuru ina handirekodhi sekuru asi handidi kukonvinzai. Teerai munzwe sekuru inini handirekodhi muri kunzwa sekuru ina handirekodhi teerai munzwe asi handisinga kukonvinzai kuti ndinino zvinai sekuru chipeiwo mukana ina handirekodhi vanhu but handisi vakukonvinzai kuti handirekodhi kana kuti ndinorekodhi. Handimaona ini ndati mataura zvakanaka mukati ndotya kuti simeni muri socialite plus kunorekodhwa vanhu right. Ndikati okay fair and fine zvatiri pano pamaedhona mai mazowe anditika ngatichingopedzai game racho pano mukati alright in that case ndakudzokera kunodhimanda nezvamene zvezvinhu zvamataura kuti ndipiwe mari ndopamaya ndikabva ndabvunza ini tichingopedza masports handizodi kuuya kuseri because munozosvika kurekodhwa saka handindi kuuya kuseri kwenyu ngatipedzei pano. Saka imimi zvamunofungidzira kuti mari iyi kana nezino racho kana kudi zvino rinouya rini mari ishi mukufunga kwenyu imimi mari vanoiwana rini tingoziva dates. Zvandokwanisa kuti ndiite nyika inini ndipei until 25 next week. Inini ndofuna ndinaraiza
ndinoedza installment ndinabhadhara and then ndichapakatanga ndataura nevanhu vekambani kuvaudza kuti kuri kundorofana. Okay, no problem. Saka, are you guarantee? Muri guarantee? Are you guarantee? Muri kuti tine guarantee here kuti Friday mari madha vanenge vanayo. One thing. Okay. One thing I never did ndikuzise ndikuudzewo ndechekuti you see when you do these things atiskusvitsa mari kuzivisa kuti at least ndikaisa ku500 of course yes of course saka obviously ndozvinenge zvaitika of course 1000 inenge yakashanda 1005 inenge yakashanda ngeni then I will have to go kune vanhu vanoenda kumari ndoti okay mari yaita sei mari yabudiwa varamba kumirira. Alright, no problem. Ayo pana dziri toto zati munowedzera yenyu makawedzera saka mingomirai maimazo demambomira ndipedzana sekusoni dzimozotaura mirai sekusoni dzataura zvakanaka kuti tinenge chiita kuti leo tiwane something semuhomwe wataura zvakanaka handi saka sekuru isusu oraita tiri expecta tibva kukamba neFriday imari toziva kuti yenyu yasara yamanga madlawiri choko muhomwe imari yakati maimazo mamiuta I'm going to chase the company. The work from the which is on alpha refund policy. I mean, the alpha refund. Saka imi amaka line yangari yenyu msana imari sekuru. Mati? Yangari yenyu ye asu yemsana imari. Ndatoa 2005. Oh, okay, 1005. Saka meaning to say tipa 7000 5.5 itava company then imemozo tipa imemozo vapa what one time. Oh, saka 5000 ndo ichabuda. No problem. Sekutakamirirawo techikuzonzwa kuti Friday mother awana mari chauraini. Ndikumbira kutaura nzeve dzangu hadzisonyatsonzwa. Chandaoda kuti ndikumbira kutaura pana pasekuru before mudoni sisime musoni. Zita rangu rakliwa kakuti ndisindire mari yamaiseki. Yes, your name pane yamaiseki it was cleared but yanga yatongoya kwamuri because imimi ndimaka introducer mai ava kuna sekuru ava vangu vasingazivi sekuru. Andinotombo vaintroducer munhu one. Vakazongowirira nawo nasekuru nekuti vanga vajairana vaitotaura vese nguva dzese. Aiwa pakanaka saka inini mazoe mugame muchirimo svika mari yadzoka antika mugame muchirimo inini wondirimo mugame kusvikira mai vawana mari yava vamukoma wangu toda kuti zvinhu zvipere in peace. Alright. Vadonhedze vaindavo aiwa ngavachinda sekuru Friday tamirira mazuva ka Friday ndakamirira mucomment section kana paine vari kuuya right mai mazoe chipedze mirai chipedze namaiseli tigopinda comment section maiseli mazvinzwa sekuru solid venyu tapiwa kusvika Friday next week antika vati you come back to us maiseli save my number keep my number dzamai mazoe munadzo Friday next week come back to us inyaya yedu tose adhairiza antika kuti make sure mari yenyu mapiwa anditika so pane right now sezvotapiwa date pamberi pevanhu vese tochimirira Friday and mai mazoe will be pushing side kwavo kuna sekuru kuti sekuru mari yamira vanhu vapiwe mari yavo back anditi muri kunzwa maiseli saka inini chirega kuenda kuwara tozotaura kuseri kwaiko zvino tombokudonhedzai anditika maiseli donhai zvenyu tozotaura kuseri iko zvino izvi mari yenyu iri kuuya tomirira Friday mai mazoe ndo basa ravo rekupusha kuna sekuru nokuti sekuru havani trust ndinozova record Smelly amaisela wakatomufonera mari mwezi ndichidriver vakatozodonha nenetwork vakandifonera kuti maiguru ndataura neni ndinotovafoni ndodza maisela ndonetsa kubata inini but ndinotya tononda amaisela ndinotopika because ndaizoti vari stress ende ndapika kudaro ndinobva ndaenda kunotsvaga sekuru nemoto ndichivava ndozvandinoita. Alright, no problem mai mazoe nimi mamusi munhu akaipa ndagara ina hamundozviziva right chidonhai maiseli tione kuti tida kuti tipedze nyaya dzese dzanetsa idzi handitika tisapinde muweekend because weekend vanhu vanga katoti weekend ichafaya chidonhai maiseli kuwana zvavo mari dzemaskazi vezita rangu chidonhai maiseli totaura kuseri regai maiseli vambodonha regai vambodonha maiseli aiwa vanzi Friday vakutaura Friday next week
Vachagoni kudona maisel. Ingoba yaipa kanzi end. Ingoba yaiche register chakanzi end. Munobva matodona. Vanoita system yekunditi musaende palive musaende chi ndovana vanouya futi vachindudza zvinhu zvikuitika kufacebook kana ndaapo moti tisaende palive. What kind of nonsense is this? Maisel chidonai ya vazodona vanga zvitotambura nevana kudona right takuinda mune imwe toda kuti tibve taziclear nhasi mukoma wangu musakwidze voice handika ende no hasha ende no kutuka ina handisi kuzoadawa munhu kuti mutukane pano toda kuti nyaya dzidzisewo nhasi zvakanaka mukoma pane nyaya yachibhatani handitika chibhatani wacho une nyaya dzekuzimbabwe one chichichi inyaya iri kutonetsa zvakare masititi mukoma wangu inoda kubatsira kuclear nyaya dzenyu dzese anti muri kunzwa nyaya dzanguwo hangu kana dzazondinetsa umwe musi muchazondibatsirawo apa I just came in as a sister to try and help chi wese ari kuti zvisarambe zvichitaurika anti maona ina hambuta zvitonakidziwo kuchakaita social media ndichiti ndinoona ndakamirirwa nema comment section aya hanimaona pane nyaya yachibhatani mai masowe nyaya yachibhatani yaya yekuti mwana uyu anoti nyaya itakainzwa both sides akaendawo kuZimbabwe mushure mekunge ina zvimwe zvitemo zviziva inini zvikanoramba ave kuZimbabwe kuti apinde mu-UK nekuda kutiwo kambani ndo payanga yapa review handiti asi mai mazowe pane nyaya yemuchato ine mwana uyu munhu uyu mwana uyu azivi munhu wakachata naye mai mazowe muyai mother inini haazivi munhu wakachata naye ini ndii munomuziva ranga riri gemu renyu kutsvaga mari mai ini muri hasla ini ndiri hasla mirai mai mazowe mirai ndipedze mungotaura mirai inini ndiri hasla. So I understand zvamunenge ndinotozviziva because I'm also a hustler. Haisi nyaya iyoyo but now zvaramba zvokuti mwana uyu achipinda nemunhu angatonga kuti apinde naye mu-UK semurume nemukadzi chero dai kosi rikazouya iko zvino mai mazowe kuti mama wana mavapa mutemo waveko ku-UK hazvichaiti kuti vapinde vese murume nemukadzi kunopinda munhu wani that is mukadzi akaita COS MELLY ndiye achapinda handimaona saka pachakafambiswa sei pamuchato wemwana uyu kuti mwana uyu akwanise kuve free 1 2 mwana uyu ndakamira mai masowe sasisi semunyina wenyu samai mwana uyu izvo zvine data rekuZimbabwe hanani pekutangira yaChristmas mai masowe mwana uyu aitawo tuma peace job twake hatisi kublackmailai ndakukumbira ndakamira samai kuti nai mai mazowe hazviiti here kuti musetlewo mwana uyu akwanise kunotanga life yake kuSouth Africa. Sifumeni ndonyaya ndiri kuramba yekublackmailiwa inanga handisi kublackmail ndauya kuzokumbira samai ndakuzokumbira ndokumbirawo kutaura maidi ndonyaya ndiri kuramba yekublackmailiwa moyo wangu ndowandisvika pane zviri kuitika nhasi muri kunzwa last week chachibata ndakamutumira $100 ndikati mwanangu kana usina mari yekushandisa mari akati alright mama handiti inini handizoti ndotangira papi munin'ina wangu handina blackmailing yandikuda kubva kune munhu. Number 1 Bhatani never used to talk to me zvakanyanyisa Sterek. Aiwa ndotaura naSis MELLY. Ndakamunzwa Sis MELLY vachimuti Bhatani muchato is not a problem. Ndinoziva vanhu vanodambura muchato tokudamburisira muchato wako. Ndiani akadaro? Ndiani akadaro? Sis MELLY vakatomudaro. Vakati ndinoziva munhu anodambura muchato wako. Even aiwa nditi kuZimbabwe munokuziva here kuti zvinoitwa. Ndozviziva. Even musikana wacho wakachata naye inini handimuzivi. I think anozivana naSis MELLY. Handiti. Murisisani kwenyu Sis MELLY here kana kuti sisani? Meki. Ini mutosauti kuchembera ndokananza mazita. Saka ndobva vamuintroduce bva vasanganzana ndobva vamupa option mwana kuti wonyora chirungu kautoita zvokuchata mwana akati ai ndoda zviri easy nese zvaari ngoita zvotavange ari hari kumhanya kuda kuuya which I blamed kuti dai akatonyora chirungu chake pasina zvesezvi ndobva atanda kuchata ndobva vataurana ndobva zvaitwa ini ndobva ndazoti ndiri mumota ndikudhiraivha simeki vari mumota zvikanzi senzeni pane foni panapa ndikati ndiani zvikanzi ndiine oreka ndikati okay ndikatoti munotaura neoreka zvikanzi ndasikatozotaurira inini Sis MELLY handitauri masocialites akawanda ndimbonyunyuzirana zvikanzi neoreka ari kuti mwana vhiza rake rashota mari pari kudiwa mari ndikati mari zvikanzi 70 pounds iramini ndobva ndati alright saka ini ndakatoshandisa kuti aneoreka anoshaya mari ingatete masaundo akatombonditiwa neoreka anoti ane 3 million muakaunti zvakangoya mumwoyo mangu zvangu ndakatodaro kuna miki ndandangotora mari ndandaisa maakaunti maneoreka I think mekani confirmation ndobva ndatowedzero pavhiza inini Sis MELLY mukangoda timeki dzimwe modero timeki handina kutomboziva kuti zvinhu zvazvo apa suspension ndoda kuti munyatsonditeeresa
chibhatani ndine mukadzi anga achiaplaira vanhu mabvisa vaitobhadhara ma$20 ma$20 ndopa vakaenda kune munhu iye and it was sad kuti sare munhu iye ndakaroona Facebook. It's not nice chinoitwa nevanhu munhu anopererwa nebasa iye achita basa rake zviraiti. Ndobva vaenda nachibhatani ndobva vaitiwa papers vaita zvese paakuti achinopinza zvinhu kusystem ndiye akabva aona kuti nhamba dzelicense hadzisi kuoneka. Obva andizwa nhamba dzelicense hadzisi kuoneka indobva ndafona kuhome office nditi we are really sorry tatiri kunyora email kwauri but ibindobhiti uchareceiva email. Ndobva ndareceiva email ichakuta kuisa pasuspension. Mandisa pasuspension kune maindia akapinda paairport amino zvavakataura ndokutadza kutaura chirungu ndo zvakandidinira suspension handiti muri kuona. Ndobva chibhatani application yake ndo yakakonzesa kuti ndichitoziva kuti paiswa suspension asi ndakazoriswa email razoduka but pakaenda chibhatani ita zvinhu izvi zvasiri pasuspension munobvisisa ende kosiri rasina kubviswa ipapo kosi kana anga agara akatori naro saka chibhatani anga wangonzera simeki waonirwa zvapane munhu ane kosi nekubatanidze vakataura nobheka hangu handizoda mai mazowe mira ndibvunze question meki akariwana kupi kosi rekupa musikana aiwa ndini ndakamupa auya zvandakaita sismeki ndemakosi ndofunga about 6 andakabudisa ndikangopa vanhu handiti mukunzwa handiwanzoda kutaura zvinapa nokuti vanhu vanga vandikwapa ndosanzikada kukwira paplatform saka that girl was there akauya akademberera meki upenyu uri kundinetsa ndawabereki chichiti hamene zvakangoitika nemasisters ake kudi ndikangomudzwira tsitsi ndobva ndamupawo kosi ndamupa kosi inini ndobva azoita nachibhatani komai masowe ko mwana uyu ari kunzi ari kuti akabhadhara mari kuna meki wani hamuzvizivi pakosi yekosi iroro uchadzwa ndizvizvi muedhei chimwe muedhei pakoa nokuti hamuna kusvibisirika musingazivi edhai meki pakona apa because isutoti ndimoziva munhu makachatisa nehama yenyu izvo meki muanoziva munhu wakachatisa naye aiwa nditomuziva inini kosi rangu ari bvumiwopinda hama yangu kana ndimuziva ndikutomufonera mwana wachona haana kubvira akandiudza mwana uyu munozoti akabhadhariswa mari handina munhu wandakabhadhariswa marini yeberetoni noti nhamba yake ndandisina ndakazoipiwa nameki amai guru viji mama viji mama uyai handizviziva kuti akabhadhara meki marini handizvizivi nyonyone mutodudze kana even yamaisela vanga vasambodudza kuti wakabhadha mai vakazozvitaura vadenani hanzizvo uyu anonzani fungi uya wandakandaka pakosi akabva una simeki hanzizvo anzi ari kuti akabhadhaswa mari nameki munozviziva simeki amaitadi long time, Manangu. Thank you very much for the prayers. I just want to have a quick word with you. Panning here, Panapasini, vari phone, but you're a phone and I'll send us another because this has a number. Panning here, the tombod. In Panaka Koso and Badamari. And in a candle of pine. Course, smell of business maker of Badamari. Ani naye rubuda nsisimiki vakakuchaja mari yekosi mai mazowe I'm receiving a message kuseri right now mati mwana nzani fungai ndiwo kunziwa ngochida kuchita muna December. Listen kama mfano wangu isusu pana titi zvinhu zvemahumbwe ndati zvinhu zvekutamba ukathreatenwa ukabvuma mangwana chikazobvondoka will come for you because tinenge takupamuka ndati kubatsiri. Right, hapana munhu akurayiwa pano and hapana munhu ari kuvhundusirwa handiti tikudazana kuti tigadzise because kune zita 1 riri kuramba richingoshata handika iro risina sometimes patinenge richikwana handiti waona that's why tauya kwauri iwe wakapiwa kosi mahara une ukama nameki here iwe handitombodina and I never said about anything about you kuti pane ndakazopiwa kosi ndakabhadhara mari unawo handina mboti wakaudza inini saka meka una ukama naye akangokupa hake kosi mahara kungoti kosi SIS-MELLY teererai fungi kuti iwewe uzosvika kwandiri waindiziva
Anditombokosivai. Wakauya sei kwandiri? Ndakauya through SIS MELLY. Wauya kwandiri ndakakuchaja mari yekosi. Nothing. Saka ndiri kupinda papi naiyi SIS MELLY. Eyo ini ndapana pamuri kukwana mai mazoe. Iyi information ndatumigwa izvozvi. Ndaitumigwa izvozvi. Okay. Andika ndaitumigwa izvozvi. Saka ini mwana ndira ndingozomudza because pane muchato kapa musana zvokutamba nemuchato iyi yamakaitai. Muchinzi kwai tinoidzima just like that. Musana zvokutamba. Andika but anyway isu mwana ini mwana yana kuya kwandiri mai mazoe. Inzwai mai mazoe. Anenge akuzotika kutaura. Taura izvinoita kuti anzwisise kuti pane nyaya iri kunzi akabhadhara mari here. Mai mazoe inzwai mai mazoe. Main concern yangu haisi kumwana uyu iri kuna chibhatani remember. Mwana uyu yangopinda because pane nyaya yemuchato. Muchato wake uno involve chibhatani. Uyu mwana yana kuya kwandiri. Andika chibhatani akauya kwandiri. Saka muchato wavo uno involve chibhatani. Paunda kudambogwavisa pange vari panosipanga kusaina. Hanimaona. Right now ndauya pamunhu nchiti mukoma. Ngatitoi right by mwana uyu kuti sara nyiri buda. That means ninyaya kutizve muchato wachona uripo wakaitwa mwana uyu anenge achitongoipo ipapo papresent. Pane munhu asendera message ranzi mwana akufonerwa right now ato-threaten udhari. Pane message yapinda muWhatsApp mangu. Urufonerwa nani Fungi? Andizivi. Ini ndataura zvemalife handikwanise. Ndataura ndikati ini. Wataura wangofonerwa nani? Taure namai vako wangofonerwa nani? Ndachinzi pane akafona anonzi anzani wasiri ameno something. Kwanga achikudaro ndiani? Ndiani anga achikudaro? Ndikati pane this other ngirikini girl angachiti pane ngirikoi warisirwa ko here from ngirikini. Handisi kuda makosi direct your course to Chibhatani. Saka munhu iye nhamba dzako apiwa naChibhatani. Yeah. Ndapuwa message izvozvi muchitaura neni muchimufonera apa message yanga ichitopinda mufoni mangu izvozvi. Hangu handizvikwanisa zvekustoryita malife izvi handisi munhu wamalife and I don't want to be included in those. Alright Fungi wangoclear zvamandida hangu kunzwa chete. Aiwa ndizvozvo chete. Kutaura ife Chibhatani ndamudza ndikati handidi malife yenyu kana muchita malife just do your life not including me. Saka nai Fungi muchato wako naChibhatani saka uchafamba sei? Now that hamuchaindi muchaita sei? Atodona. Wadona. Ndasenderwa message right now. Panai papa achitotaura. Ndasenderwa message. Kutumirwa paBoskeri kuti wamufonere SIS MELLY. Andimuri kuona kuti ari kuti ndafonerwa. Pamwe anenge achitya nditi muri kuona kuti zvauya kwamuri imini ini nazvare unotomboya kwandiri kuti afonerwa ita sei. You have to understand this meaning kuti zvinhu zvichifambiswa sei. Inini kukutaura chokwadi mwana ndaisira muzivi. Inini kana ndi vanhu ndichaudza kuti I help. Ini SIS MELLY munondiziva. Vanofana kunzwisa kuti ndichiswara from the bottom of my heart. But nezvakuitwa navanhu vokumusha kwangu izvo ndatozoona kuti zvine date. Saka right guys itry inzwai munzwe. Ndoda kuti mubate chitwita chiclear mbijana ndida kuve fair guys. Inini somebody who's very fair. Ani mukona. Tese tatine fungwa dzekuti mai mazoe truly is including myself. Vachatisa hama yavo nemwana ushu naChibhatani. Aiwa mirai mazoe mirai makadaro mirai ini ndiri fair. Anditika now that mai madzimai vauya vakati ini mwana handitomuzivi ndakatozopiwa namba dzake naMeki. Nemachiedha Meki mai mazowezve auya paconference call. Tiwane kuchitaura tiudzwa kuti saka ari kuplana kuti asei nenyaya yaChibhatani. Mwana uyu hatina basa naye but pana Chibhatani apa. Handika so that like iso imini pana Chibhatani muchapinda pakuti ini semunina wenyu ndikukumbira. Handika handisi kukuteerera ndikuteerera kana kublackmaila munhu. Ndikukumbira kuti vakoma kuti nyaya ipere sisi ipere. Let's do right by Chibhatani. Ndiripo. Oh, Mikaripo. Right, Mika ndakuona kuti wapinda zvepako muri mose kumba. All right. So, Miki, what are your plans ne marriage certificate ya Chibhatani na Fungi? And nechekuita marriage certificate ya Chibhatani because madam mama mai mazoe nekuda kubatsira vakati chuza vanhu 3 vandingabatsira vanotambura out of your love muri kunzwa. Ndikaisa post mugrupu rangu remacarers vari kutsvaka maCOS. Ndikati ndiri kudawo vanhu 3 vane zvinhu zvavo zvakakwana vari kuda kubatsirwa namadha. Musikana vakauya kuinbox akati si zvinhu zvangu zvakuda kuexpire. Ndanzwa ofa yenyu. Ndikati it's okay. Ndikamupa handiti
akaita through maprocess mainterview and everything akazvipasira mwana ndokubatsirwa kwaakaitwa. So mwana uyu ari muprocess kudaro ndopaakati zvinhu zvangu hazvisati zvanyatsomira zvakanaka kwandiri kuenda accommodation and stuff like that. Ndopakazobuda nyaya yachibhatani uyu. Chibhatani ndobva ndamubvunza, inini ndinomira neshamwari yangu chero zviome zviite sei, uri kundinzwa simeni? Kana zvichinzi ndichadzingwa muno mueurope ndichadzingwa, asi handidzingwi, ndozvandoziva. Chibhatani akati handina mari, sisi handisi kushanda, ndiri kuita job, handikwanise kunyora English test option yamuri kundipa. Hakuna imwe option here, hatidi kunyeperana vanhu vari kuzviziva zvokuuya kuEngland nemichato. Chisimeli makatombozvitaurawo paplatform penyu, iri wei yekuda kuti vanhu vayambuke. Saka hatidi kutsikirirana. Chibhatani is over 18. Akati inini I opt for kuchata because handina mari yeEnglish test. Ndo pari kuperera nyaya yangu. Zvekuti akandibhadhara mari, kana ine proof of payment sisimeli PY. Makadhi angu inini I use absa, ndinoshandisa mukuru. Kana kadhi yangu richinzi rinoshanda muno mueurope kana risati ravharwa nekuda kwemapepa sinzi taishandisa mapemit, I can go pa ATM ndinodzura statement rangu. Chibhatani obudisa yake kuti akandibhadhara mari yakati ndokubudisa statement yangu. Vanhu musaroya masikati machena. Handiti vari kuda kuti ndibude mumba masenzeni, hanzi ndinotora murume wasenzeni, hanzi ndinoabhuswa. Inini sisimeli I'm 40 years. Kana ndichaabhuswa handigoni kubaya live button ndega here kuti nditaure ndega zvokuti mamwe masocialite anoya achitaura kuti hanzi ndiri kuabhuswa. Pandakadyirwa mari yangu kwamagaya handina kuya ndikachema ndega inini magaya akazondipa mari yangu. Stop this maZimbabweans, mucharegera kubatsirwa. Mapurisa akauya nezuro sisimeli. Vemasocial wati vakauya zvikanzitanzwa kuti uri kuda kuzviuraya, muri kuzvinzwa. Ndikati ndiri kuzviuraya inini muchiondiona panapa ndiri kutomwa toti yangu yedoro. Tiri kuridza redhiyo yedu panapa tiri kufara. Zvikanzi where are your papers? Ndikavaratidza mapapers zvikanzi wakanzi uri babysitter. Handiri kuona. Ndikati no, I came with a skilled worker. Zvikanzi takanzwa kuti shamwari yako ndiyo yakakutora. Apa shamwari yangu haisiye nekambani yakanditora. Muri kunzwa? Okay. Ndiyo kaa nazvo mapurisa aya. No, ndikushamisika hangu zvandasenderwa. Ndikushamisika zvandasenderwa hangu zvandaona pamapepa. Vanhu vakandifonera nezuro kuti vanoda kundiendesa kumatrust home. Hanzi uri kuabhuswa. Senzeni ari kuti tiudza zvakashata pamusoro pako. Ndikati inini senzeni cherakataura zvakashata pamusoro pangu akakwira gomo. Handinei nazvo, ndinotarisa zvakanaka zvaakandiitira. Kundiyambutsa ikoko handisati ndambozviitirwa kana nani wemudzinza mangu. Saka chandinotarisa ndichakanaka chandakaitirwa nasenzeni. Hakuna munhu asinganyei, ndoda kuzvitaura nhasi chero senzeni akandinyaya chero vakabudisa audio kuti ndakaita zvakadini. I'm not handisi kuzotarisa zvakashata zvandakaitirwa nasenzeni, ndinotarisa zvakanaka zvandakaitirwa nasenzeni. Aiwa tapanzwisisa Miki, asiwa iwe chirega tibve tanga kutokudza. Tapanzwisisa Miki. I'm off social media. Ndofunga muri kuzama kufona kumafoni kwangu hamusi kundibata. I'm off social media. I'm off pa WhatsApp. Gai ndite handina kutorerwa pini, asi ini shamwari yangu pini yangu anoiziva. She's free kuita zvaanoda nefoni yangu, nekuti chero nhasi ndikadonha muno mumba ane right yekubata murume wangu kana hama dzangu kutaura kuti Meki arwara kuno. Saka handina secret yandingaita kuti shamwari yangu isazive pini yangu. Pini yekuvhura foni yangu anoiziva, pini yekupeji kwangu anondiziva, chese chiri pamwiri pangu anochiziva. Ndo yatinoti true friendship. Friendship manyama. Zvavari kuda kudonedza nazvo senzeni kana kudonedza inini. Zvinova ndindaitirwa petition yeimmigration. Ngaite. Ndikutoiona pini. Right. Miki, inzwa munina. Une 14. Ndicharona mugore rino vakafamba nemaperi. Mai mazowe chimbomira itata hatisi kuda zvehasha zvemai mazoko makanga mwe. Kuda kuvagadzira. Tatisika zvehasha. Miki muninina, wati wewe vanhu varoi vari kukanganisa nemukoma wako neshamwari yako. Asiwo atobva. Patanobva sese tamubvunza because iye ataura kuti mapin code ko vanhu vari kuzviziva sei kuti mune mapin code.
vanhu vari kuzviwanepi kuti mune mapin code ndosaka tiri kubvunza kakuti saka kana iye achiti pai vanhu vada kundigwisanisa iye mitari yaifoni ari kunzi akafonera vanhu zuro vanhu havana kubata chita meeting vachironga zvavaironga handiti maona then zvenhasi wewo tiri nabhururu vangu tiri right Swaga akaplaya maaudio kudhara vanhu vatogara mameeting kudhara kuti Meki ngaabude mumba mamai Mazowe vakandifonera inini zvikanzi ko iwewe Meki shamwari yako inokufonera ichikunyeya sei wakatombofonerwa inzwa ndozvavakafona vachinditaurira inini vakati vane audio imwe yaakanopa machigimu anditi iwe uchindinyeya ndikati vaudza kuti inini zvaanondinyeya handinei nazvo ndinotarisa chakanaka chakandiita because asati ambondiudza pameso pangu senzeni kuti handisi kukuda mumba mangu but zvamakandiitira izvozvizvi makatondiwanisa nyasha nekuti pangu pacho pekugara ndava napo. And I thank God mapurisa akauya akaclear zvinhu zvose and manhero anhasi I'm moving out of my Mazowe's house chienda kwandiri kuenda kwandakawanirwa nyasha pamusingamboziva and I'll be off social unenge wagona be off social media and unenge wagona zvokuti unenge wagona chireko kubuda kwakatonaka Miki nokuti mai Mazowe vanoitawo chiwo vanombowanawo zvinguvavo nemhuri yavowo iwo chionawo zvinguvavo nemurume wako muri tu muri kwamunenge muri zvakanaka buda senzeni kuti handide mumba make chero asingandide aifanirwa kundiudza iye dzimwe hazvitauriki zvenemuridzi nhaiwe zvimwe hazvitauriki kane muridzi nhaiwe zvimwe unoona kuti ari dialogue between the lines makangofonerwa nevanhu ko zvikanzi budai mumba magodhoni munochicha godhoni chamakanga madya aiwa ndaiwa kudla ndaidla angu kwagodhoni handiri kunyepa Miki wagodhoni ndaidla chikafu chaweini ndaidla chicha kakashapa chamakanga mamuitira aiwa hapana sinagari kueurope kandaibvekuda ndichindepinda ndiri murodho kudzoka kuafrica mumba magodhoni vakanga varwadziwa nei vakafira izvozvo kana inini ndichizvitirwa mamwe because vakabuda mushango izvozvo muchinzi muri kunei mumba mevana vadiki hakuna vanhu anodzokera kunogarako ndinodzokera kunogarako ndipani kuti vagomira vanhu vanoda kuti ndiche desti chiti muna mueurope mugodzoka moseka senzeri kuti wakabatsira munhu wakumudhamba munhu tatotounganidza mari kukutengera tiketi zvakanaka iwe Meki unostroka taura mbijana zvautastroka dai Meki unoundanya kutaura aiwe taura kuti chiwa zvewe Meki ini ndanototsvaka mari yetiketi yemadhayari titumire kuti atagoziva kuti kunyepa tatototumira mari yetiketi uzidzokera Africa kuvana ndozvamuri kudakira kuti ndidzoke pai unorwara pfungwa ndindiswe kumapenzi uko ndisvibiswe DBS rangu pandimire pano ndakabata British license pandimire pano ndakabata British permit hamuna zvamondiita ende mutemo ndabva ndatoiudzwa ndakutoiziva saka uyai nezvese zvamunofungira kuti zvingandidonhedza mazviwaka pai bring it all right anyway panyaya yemuchato ndaenda kupeji kwangu ndaposto investigation prosecute senzeni manyange mukonda endaimese neuwandu hwenyu vote counts alright chinzwai kamai Miki isusoti blessing wakanga zvawakutaura zvisizvo chinzwai zveini iye nhingi yapera zvei yemuchato handiti mainzwa yemuchato kwanzi naMeki hapana pandinokwana because chibutton is over 18 angasinambopai response andi taupuwa response nhasi is over 18 and aiziva game risati kuitika ndakamupa maoptions ekuti go and write English kana kuti muchato akati zvechirungu chondinetsa ndoita hangu zvemuchato saka hapana pandinokwana yes inini ndiri shamwari yasenzeni mabvindwa ari kunzi chibhatani uyo ane dambudziko ndemunhu akapusa ari kushandiswa nevanhu vasina chavanomubatsira nyaya dzese dziri kubuda dzese dzinoita dzinotsitirira chibhatani kuti asatozombofe akaunzwa muno nekuti nyaya dzacho dzese dzaveko
vanzwa saka chibhatani ngaadhivaiswe nevanhu vakanaka haungati zvanonoka kuti COS Mudzimai waakuda kutuka munhu ari kukubatsira kuzimira kusei kwakaita mazimbabwenzi hamubatsirike ungati iwewe waakutobaya kuti saka unofanira kundipa mari nekuti COS ranonoka kubuda zvakaitwa masuspension akaitika uyo anga asikaziva kuti zvichasvika pakususpendwa handiti zvavanga zvazobuda kudaro haana mutemo waanotora achiisa muhomwe make senzeni anoteedzera mutemo unogara munyika maanogara ane murikuzipa saka izvi zvekuzingaira achiitiswa nevanhu hakuna munhu achamutora chibhatani kunze kwevari kumupa mari ivavo kana vakazomutora asi kunyika ino inonzi United Kingdom hatsike mazvinzwa Anakutaura kuti andadzeti bhatani akutsika ndimakabhatira aiwa imimi tite masivanda takwirira nyaya yenyu masivanda tuzama kuti clear varipo tikuti pane nyaya mai mazowe ini ndaunzi kutanga chandafambira pano inyaya iyo yachibhatani hai ndizati semukoma wangu chotakati mwini kusati tichinyengererana kuti mwana uyo atange upenyu munogona kungozondihwisisavo handiti maona but iko zvinotimbodhilana nezvikwereti aiwa mwana mai mazowe mukoma mwana mana chibhatani vana vadiki vaya kwati mwana zvokuti ndikamupazano rino ranomanya naro mwana imi mune muvana mweya wokuregerera ngauchenda mamuri vana chisingezive mazimbabwenzi sisimelika ndechekuti izvozvo hondo dzose dzavari kundiita dzikadai makambani akavhara ndinongorana bhizinesi ndafoka ndiwana ndisilence ndo zvakasikaziya mai mazowe butandipendaniidza nenzara aiwa imi nechokwadi hamufidzi nenzara chiatimboenda ifana tiche masivanda matiche masivanda vari kuklema kuti mune kukambani kwakanganzika kwanzi takablokwa ndikazodai amunoti ngavataure pafoni musavataurira alright mai mazowe mari yenyu vatore zvakanaka aiwa inini kamusandimbunyikidzwa ndakukumbirai kuti ndiuye kunhu ndikiri kupedzi kwenyu kuti titaure nyaya iyi inini voisi rangu munoriziva yes ava ndofunga mai mazowe vari kutaura zvese zvavari kutaura muri kuvapa mukana saka inini siyaiwo nditaure vantu varipo mai mazowe masona aya makaisirwa aye vakamboedza kukubatai vasikana vaye vakambondibata ndikakubatai svondo rakapera ndofunga pamberi apo ndikatumira meseji kuna meki nekuti kana tina kubatai tinotokubatai futi kuna meki meseji iyoyo mukapindira mukataiwa mari iri kuuya nezuro last message nekufonerwa vasikana nezuro vakasvika pakati ivo vageza maoko nyaya isisiri ivo maoko mavo yaaye kuti iye jauwe iye akasvika pakundifonera iye ari ega nezuro akandifonera ka2 manheru ndakazodeclina koo yake ini ndiri kukumbirawo mari yemasola kubva kwamuri kwete futi ndikati kukukumbirai ndenchitokanganisa bhadharai mari yemasola. Alright, ndikuvafonera Jora kuti ndizwe conversation yandakaita nayo ndiyipige ndoisika. Alright, vafena ngavawi. Tikopedza zvese bring them. Zvinhu zvedu zvafamba zvakanaka chose kumunhu wese asi yechibhatani iyo ndo yandichazo ayo ndichanyengerera inini madha vakoma wangu ndimbomirai ndimusandikasira zvinhu please. Aiwa tinodzokera hazvina kuipasi toda kuti mai mazowe ini ndiri muri madha imi mai muri madha mai masowe ini ndiri madha ngatingotedza kuti tibatsire mwana wevana havana kana basa zvomwana akatadza urashwa here namai mazowe kuti angokwanisa kudzokera kukeptani anotanga life yake. Tinozvigadzirisa mai mazowe haisi nyaya iyo imongoziva social media iyi. Ndikufonera
least jairo yacho havasi kupika but vataure nenhaurwa yemari yacho vasi kudaira regai ndisiye misika vafone redirect because vatapere negoneta vafone redirect ndikuona direct but namba dzavo padirect handisi kudziona muratongo ndandatonga whatsapp ndanda udore muvatange mavaudza kuti muri palive tange mavaudza imi kuti havana kuona live dzose dzemarei vanivadzona hai misaramba chidaro maimazivendatinyarane hamuna kunzwa kuita sei imi pamakabva imimi kuno kuzimbabwe hanu makati muchingosvika kuuk muri kubva mabhadhara mba mazoti imimi pane zvinhu zvakakuita sei zvakakuambirai patakapedzira kutaura musi uno uyu last week makati kudi imimi hamuna muri kubhadhara makuda kuti nditaurei bhozi mukataura nditaure mukana tete mukataura mondira iwo kupindura zvichidaro chipindurai handisi kuti ini ndida kuita hasha navo kana chida kuita hasha chero ndikada kuti kandidini kupedzi kwangu ndokwanisa kuenda ngoti ndachidonhedzerwa malaife handiti muri kunzwa dai foni iyi yakwanisa kuita then iva ava vevaridzi vemari votaiwa tete masanda isati takufonera taigeza maoko chiri kudai mazviri ndichene mapedza ndakataura natete masanda munhu wekuti handiwanzotaurawo like everyday izvizvi ndakandapedza kutaura musi wa22 ndobva ndazi ndichitauradza mari yekuti zvikunzi neki ndakambhadharisa mari yebvunza neki ndakandakamdzosera mari yacho ndikati wakaconfirmation pane ndo mavhili mari kurihwa ndikati wakaconfirmation picha yegroup yanga ine vanhu ndoba ndakandapesa kuti vakatomupa picha yegroup yanga yakatorekodwa marekodzi acho kuti vanoruma zvokudaro ndikangoti saka tete masamba ndo yaindipewo marekodzi aya ndoba ndakati amuchinge chinonetsa maini nechinini mari yacho kandakainoti zvinhu zvokunonoka ndakatomudzosera mandatoradza tete masamba ndikati nyika yakandipa 1300 but ndakamudzosera ndoba ndapa tete masamba nyika akatonditi kongoti muri sei zvose zvose ndikati totida kuti tikambirane nezvinhu zvakaita sei zvinebhukwara kuti vanhu vazive ndongozofamba ndichinzi ndakamuchaja mari yeCOS 10,000 vanhu havazoziva saka ndakazataura musi wona tete masamba musi wa22 musi wa23 tete masamba ndotaura muteksi ana 824 ndakatitasa meseji zvikanzi chikaramamika sei zvakamira sei hanzi ndikuechidze balance iri kunix please reply ndikataiwa ndinovapa musi wa10 December zvikanzi okay ndavaudza ndo last conversation yangu nachikara yenix zvakaitika panex apa sesimeli ini ndakabhadhara 6,000 I think naApril yosi kutata masamba ane marisiti acho saka ndakabhadhara mari iyoyo mati taurai ndakasiwa discount because ndakabhadhara 1 day mari iyoyo saka ndobva ndabhadhara naApril kuti muna mushamsaziva saka ndakabhadhara mari isisimedu ndokuva yakaita chipeke 3 4 5 months andichinyatsoza noti handichaziva kuti mwedzi wangu uri mwedzi upi ndobva ndasvika kumba musi muna ndikini ndobva ndasvika muna muna September ndasvika muna September ivo bhosi wavo vanonditi mbuya vanoti maswanda mbuya bhosi vanoti mbuya vedu ishumba vanoti mbuya vedu ishumba saka ina vanotiti mbuya maswanda vari muti mbuya ndobva tatoseka muofisi wetu toseka muofisi kanzi mbuya makabhadhara mari yenyu kudhara ndofanira kuita basa renyu zvakanaka mbuya chichichi ndobva ndatoseka bva ndapa maswanda $50 ndikati mwakoku bhosi $50 vanhu vese vanga vari muofisi mobva ndamboverengowera mari tichifara saka vanhu ndobva vauya kumba vauya kumba kuzoita basa vakauya namaswanda ari mukombi ndobva inini ndapa maswanda mari ndikati maini ndokuda friji nemubhedha zvakanaka but ndoda Samsung madouble door but zvikanzi tsvagai kusauti wakoma bamunini anokunziva murume wamaini maswanda aiwa ndobva ndaisira mari kuna bamunini achatombozotengerwa mari chikomba changu okay kwai chikomba changu aiwa murume wavo kandikunyepa murume wavo koda kundimanikidzira kuti nditi murume wangu yega chiri chikomba kana ndakakunyembera kuti murume ndichidawo chiremerera
taurai nyaya yenyu but tikukumbira mai mazoe kuti nyaya iyi vanhu vanzwisise aimati mukati taurai nyaya yemasola mapedza kutaura mukapedzisa nyaya yemasola ka then mobva mapinda nyaya yefenicha iyi topinda dzese dzamungada kuti tipinde izvozvi mukatanga nemasola podzekeswa kana papedza ipapo mapinda nefenicha mopinda dzese dzamungada kuti makonibhiringidza chirege vatsanangure nemasola friji yakareba semusango friji yakareba semusango zvikanzi nevanhu vachiona friji yambuya inodhingura magetsi because yakakura semusango nemamicrowave ndakabva ndaigirwa nabamini ndobva ndaigirwa nemibhedha zvese ndobva ndandotenga maketo angu kutv sales zvese matosta saka ndobva zvadhingura chii mechi musandiconfuse ndoda kuti vanonzwise meki yako chaiwapedza pano meki yako utairwa yapedza chirongedza semunhu ari kutama chirega madza vapedza nyaya dzavo chiikana muchida musiyei chibva taklinda nyaya dzacho chirega kana ari kurongedza tikliye memazoe vacho varipo ndobva ndati zvikanzi nevazukuru andiwagogo maisa zvinhu zvakawanda kuti tito microwave tichii zvese friji inodonhedza magetsi asi kana muchida kuti magetsi asake kuti morara makadzima friji ndikati inini mutemo wangu friji handidi kuti iite sei idzo ndakaigirwa kuti netv 50 noti 60 inch here samsung zvikanzi zvawandisa zvokuda magetsi saka morara makadzima itsaida friji ndikati aiwa ndopakatangira nyaya sismei ndikati aiwa inini kuti ndidzime friji handidi inofa botachitwa onofa inofa saka what's the alternative way zvino ndobva ndafonera maswanda anodaira ndobva ndafona kuofisi zvikanzi zotochiita ambuya togona kukwedzerai bhatiri mabhatiri emaswanda anozoti zvinonzi chii mawhatsapp handinyachoziya ndikati kubhatiri amaiseriwari kwane zvikanzi aiwa ndakaisa mazibhatiri efumene ndokunganenge 4 wari mumba zvikanzi taakuchiwedzera wana ambuya kuti risumudze zvese musaite sei musadzime np ndikati manje zvino izvi ndakuda kuisa chipeji yangu ndichiti ndandisisawo bhajeti rezvonoti nini ndandakabhadhara kudhara mari idzi kuti mungoita izvi zvikanzi aiwa mbuya you've been very quiet nesu such a good customer ende mari yenyu takaitora ikateta interest tinayo mwedzi yakawanda ndakuchikuisira iri mebhatiri free mozondipa mari madzokera kuengland ndiri ipapo ndobva ndati zvakanaka muzukuru zvamata wakundisa iri free ndikuda mvura kwaamwene vangu zvikanzi mvura yakaita senzva ndataura ndobva ndachadzwa ndobva ndabhadhara kuti ndofuna 6000 ekauti 7 ndobva ndabva ndabhadhara ndo vakanondisa bhoo kuna mwene wangu masola zvese saka inini manje ndobva ndaudza maswandi ndikati aiwa vati vakundisira inini zvechikwereti zvikamwe ndinozokanganwa handidi kuti tizonetsana zvaona maswandi akawana varira iti mukoma ndobva ndabvuma sismedi ndobva ndaisirwa varidza vacho hapana zvavakambotaura saka ndobva ndaenda kumusha vakanditi endai kumusha vakandidisappointa simeli good 3 days ndi kumusha maswanda anga asingazvizivi ndobva ndafonera maswanda ndikati chikara ndakaenda kumusha 3 days vanhu venetsa havana kuuya vachingonyepa apo ndichipfidha vashandi zvakanaka here zvikanina chikara zvakaipa zvavakaita I didn't know abva atoti sori mukoma ndatoti aiwa zvapera ndobva vauzoonesa bhoo reni ndisiko ndandakufanira kukwira ndege mangwana acho saka vaitsa bhoo ndobva ndaenda kuofisi ndakagumbuka singaiti ndakakanzura tiketi sinelini ndinofamba nebusiness class ndobva ndakanzura tiketi yangu ndobva ndachadzwa 680 pounds pamusoro imi munoziva sinei mandachadzwa 680 pounds pamusoro kunzi hamusi kukwira nhasi kana muchizokwira musi wakati 68 ndobva ndasvika kuofisi ndichitaura kuna jauri ndikati am so disappointed and I was so devastated nezvo zvamakaita kuti vainyepa kuti vari kuudza drilling machine vachinyepa zvinhu zvese vachinyepa kusvikira ndakasumuka zvikanzi aiwa mbuya toda kukumbira regerero ndikati muri fanira kundikompensator mari yangu yetiketi zvikanzi oraita ambuya tokompensator but inini kuona kuti business it's a small business ndobva ndanzwa tsitsi siswek ndobva ndataurira jauri ndikati aiwa muzukuru iwe mari yetiketi kundikompensator chiregera zvako hazvinazvo zvinobatisa bhosi ndakaita sei ndakatobhadhara tiketi ndinobva atosika mbuya wangu ndosaka ndichikudai 680 pounds ndikati aiwa regedza zvako usandipe ndobva ndaregedza ndauya kuno ndandafonera maswanda ndati maswanda ndo nyaya iripo mvura iri kunzimba ndafonerwa namwene wangu zvikanzi amaswanda ndikati vamadhuwe zvikanzi mvura haisi kubuda ndikati mvura haisi kubuda indotodza maswanda kuti anzi mvura haisi kubuda zvikana maswanda ndaumbozviziva
kuti mvura isi kubuda. Ndikati mvura isi kubuda ndobva ndabata bhosi vamainina. Ndikati muzukuru mvura isi kubuda kumusha. Zvikanzi gogo regai ndoona kuti toita sei. Saka inini I realize later kuti vanhu ava havana drilling machine yaya. Ndikatori kuna maswanda ndikasvika kuEngland inini ndoda kutifambira nyaya dzedrilling machine. Nditenge drilling car iyaya zvanzi dzinowanika kuIndia. Ndozovarendesera zvangu. Nokuti kana vachiita kuhaya chinonoka kuuya since inini ndisiri bhizinesi zvemabhoo ndonotenga chimota ichocho ndovarendesera upo tochindipa zvakumari kunodzivisa mvura bcause mushota apa mushini wavo mvura zvakanaka maini maswanda ndozomudza hanzi hakuna mvura kumusha vajaura vakati ambuya regai tonotoita sei kumusha kwakaita 6 days simeli bhoo risingabude mvura hakuna yanga yakubudisa mvura inenge mukaka ndoga yakudhina madhaka maswanda mhino takataona vere ndobva ndafona kuofisi vasikana vacho havadaire mafoni anoziva maswanda ndobva vajaura vazodzoka kwandizvi kanzi aiwa ndaatsvaga vanhu vakuenda ambuya kunogadzira indobva ndatoti ajaura ndokupai mari yenyu musi wa 10 December ndo pandakagumira namaswanda maswanda kana uri kuudza kuti ndine zvino zvandichataura zvaunoziva handisi kuzozvitaura ndo pandakagumira namaswanda saka mari paubhadhagwa nemusi nemande iye mari yajaure sisimeli handiuyise nyaya yajaure is a business person on platform yeFacebook. When I did my transactions ndakaita bank transfer yangu to their business account. That's where I go back and put the balance. Izvo vandichazotoziva kuti balance imari vanotondipa kuti invoice yangu ndokuti balance imari. No, why tete maswanda vanga vataura nyaya yekuunza kunoku vanoti ivo vanga vari vachishanda necompany iyi saka every month vane mari yavaipiwa semunhu aiadvertisa pacompany but it is stopped because of mari iyoyo 1 2 havana tobhadharwa mari yavo ndakavatiri kuya musi wa 10 maini batisisai mashoko ndinayo mega ndiko screenshot yetu ndichitaura navo ndakavati zvafamba sei nechibvunza mubvunzo chitaura tiche maswanda pavataura pese pandiri kuda kuti nditaure pane pavati hanzi uko kwakanoiswa nhengekiri uko inonzi chibhoho after vaisa masolai ndobva kwaenda bva kwanoiswa bhoho kupi kumusha kwavo vakati mingatombonditi ndiendewo asi ndikabva ndati ndakabatikana saka bhoho riya raiswa kudaro parakanda kunoiswa ndizvezvo zvokuti rikaiswa kana kuti robva razoita kana kuti mavhu chii ava mai mazoa vakanditumira meseji yavakatonditumira vakatotumira iri audio ndinayo vachitoita zvezvo zvokupapatoteedza samueri kandaudzwa nevanhu vekumusha kuti mira nikanditaura handimambeke muchitaura here nai mai mazoa kana ndikapedza ndonyarara motaurawo futi muchikorekta pamune muchida kukorekta pandendataura saka vakanditumira audio vachiti inini ndadisappointika chichi bhohoko ranzi mvura haisi kuita sei haisi kubuda ende ndandafonera vakomana vekupi vekubasa uko vakomana vekubasa vaive havana kuita sei havana kuresponda ndikati mavafonera havana kuresponda because ivo vanositivo kana paine chisina kufadza customer vanoti ivo vaite sei vabatwe vataure ende vanotomhanya nekukasika ende handisi kuda kumira nekambani handisi kuda kumirana ndoda kutaura nyaya sezvairi vadaro izvo ndakabva ndangofona ikoko ndobva ndangotora ese tuma audio avo ndobva ndatumira uko kuofisi ndichipedza kutumira kuofisi ndobva ndatumira iye kuna iye muridzi wekambani vese kudai so vanhu vakashamisika vakati hatina kumbobvira tamboona ripoti yakadai panapa hatina ndikati kuti ini ndichitovapindura nditi hakuna kumbobvira kwamboita ripoti yakadai zvako imimi vekubasa ndimuri kufanira kutoti mutovafonera imi chitorei kuti kutokudzai kwandaita ikoko matowana chi matowana inonzi chi aiwa mai mazowe handiti muri kuona tiri kutaura pasi simeni panapa imi kana makunonditextira kuseri hazvibude mazvipira kuti titaure panapa saka kana aiwa musandisendere meseji renyera mukudza kusenda mai manje handiti kuzvida aiwa handisi kuzvida muye muchikugotongo ngatitaurei panapa ngatitaurei panapa mukutumira meseji matumira mai manje matumira kuti chimai manje meni matumira kuti chimai manje kuseri matumira kuti chi ndoregera kutaura indai mamuchitaura wani mira ndoita sei panapa sisimeli ndiningikire sisimeli taurai timaswanda
munhu andatopiwa drugs sisimeli kuti conversation yandakaita nawo masonda ndikutoma mubloka ndamutarizva ndina kana chandamutekisa nai vanhu vanongotaura zvinhu ende kuti zvinhu ndakaita chimene ngosipoda kutonzi ndatekisa vasenda mascreenshots yakanzi chikarama 24 November ndakagara pano ndakabata mafoni angu ndozviziva mafoni angu ese aya itai vhidhio mundione vaisa mascreenshots akanzi chikarama mukasei zvaanzi ndiye uchidzai balance yaye kunets please reply amene vakati ndichavapa before 10 December. Okay. ndikukuratidza inini conversation izvozvi pafoni wainimuruzva ndozviziva kuti vanhu vari kubikira nyaya vanhu vari kubhadharwa kutengwa to destroy me and ngavaenda vanoita mapetitions but havafa vakandiuraya zvo zvatakata tinyaya yacho sovhike zvakanaka but anyway alright, Mai Mazowe, calm down, Mai Mazowe. Mtatiri ngati akiri zvokutukana kuti. Aiwa, masenda ma-screenshots kwanditi taura wangu kuti masenda ma-screenshots yamakataura 24 November. Anditi neya nhasi iyi yava kusenderai amene makuseni pava kusenderai kuti zvisho zvamanga muchindiita ndazvinzwa time yese ndaikurwirai ndichivenga munhu asiriye imi makandivenga kusvika ipapo Mwari nevadzimu vakanakira kuti chero zvekuuk zvinongosvika mune shuwa imi Mai Mazowe mune chokwadi imi here ndivo vatekstira imi mukati okay mbva mabloka ndo ikanzi blog zvakangonzi today like screenshot nikauya handino yakadai so guys yakaigudi iyi screenshot handinenge yakanzi today ine yakanzi today handina kumbovatekstira kuitiswa kani nai ini aiwa isa hatina kuitiswa nokuti hatina kuti matest ababvuma ndo vangokuudzai kuti manditestira imi mukabva vanisendera mascreenshot aiwa zvapera isadzi haisi nyaya yasereki saka anyway answer yawanikwa guys mashuwa kwai Mai Mazowe makutokwira bp nhasi muchavata mastroke chidwai hodai kana pamusingade kuzvitarisa zvinorosisa pafacebook yasaipa nenda kutumira navanhu vanotsaura nai yasingakuzazi pane chandatekisapa meseji matimasanda ndovakanitekisa nezona 1725 nezuro today ka ndosaka vati todays aiva iyotaura kuti ndikudikesa kusera kuti vaudona vadaro varikunyeka Mai Mazowe chizochiregai kuramba muchikudza voice chiregai uyu wabva wauya aiwa vatodona vaita tete masonda vanenge vaitawo tete masonda vaita chinzwai Mai Mazowe tazviona Mai Mazowe hamuna tazviona vatodonha uye tete masonda vachona hamuna uye boda It's okay, Mai Mazowe. It's okay, Mai Mazowe. It's okay. Mai Mazowe. Mai orange crush. Mai cream soda. Mai Mazowe. Vadona tite masivanda. Vadona. senzeni nyarara ine munodziga kuti ndishamari yasenzeni akatopinda takakamba mabasa wakauya interview okanganisa kuti basa here senzeni nenyaya Facebook chinyarara arobva zvakanaka zvandakamuitira ndakutiga kunesoro zvakanaka zvandakamuitira pafacebook hamudi kutsugone newo benzi nokuti neniwo ndiri benzi saka hamudi kutsugwa ndikotura nemabenzi kutura nayo kuchipo chakaipa
Baba now can. Masanga, why munina wangu kuti unonyepa pazvinhu zvotenda kutekisa sesimeni I wish to be mukatoona macomments mati mukatoona macomments atori side kwenyu panyaya yematext ndakaita zvakanaka zvakaniwanda munhu zvakanaka muupenyu hwamasanga handakana kuzvinzwa pazvinosha kunzi ndakaita zvakanaka zvipi mai mazowe zvamakaita ngatiamati masipandai vakazitaura zviri wani tapu nambo pakana stendi chairo zvipi mai mazowe Hey, I know that. Oh, Sarent. ndinopika nekikwangu atukwane facebook kwesonzi ndakazvararema lolo ndakakupa 1000 US mota mangu takagara kuti ndagara paskeri iwe ustori kwangu Hey, have you good? vakauya kwandiri chete masonda vakati meki uyu anofamba achikutaura platform yese yazara ari kunzi uri kubikisa basa mumba ari kunzi uri kumubikisa ndo vakatanga kutondiudza nyaya chete masonda henyu yabhururu wenyu vave muri mabhururu munozivana ana vanoenda kuchikoro meki haana chaanovaitira pano hasenzi kana miki nanakiki muri kuzvinzwa bhururu tazviwa mabhururu tiregaitaura nemai mazowe abhururu chimbomirai padivi mai mazowe chibhatani ajoina mai mazowe chibhatani tazviwa o zvakwana shamwari zvakwana shamwari asenzeni tazviwa mai mazowe chibhatani auya tiregai timuklarifayire nyaya yataugwa pano asipo yataugwa pano asipo chibhatani mirai chibhatani hanzi mai mazowe ngatitei 2 minutes mubve maenda kabhatani kwanzi namiki imi vashamwari hamusi raiti mirai vashamwari hamusi raiti nekuti honaika vashamwari munhu anenge achimbotaurwa everyday kunjinai mazowe imatombokuzivisika ribudi now she had come to clear herself makumuvharidzira zvakare andi chibhatani wacho auya mwana wake wasenzeni chibhatani uyu mwana wasenzeni chibhatani kuti zvigadzirike imi vakuti hange kuti ataurwe mugoseka futi haudi shamwari yako because iwe hausi kupiswa utombosikani munhu angatiya zvakanaka nyaya dzake ndimai mazowe handiti chibhatani chacho angoya utakutopedza last minute anditika mwana wamai mazowe isati tozivi relationship yavo but anoti mother son iye wakuya kuvhiringidza zvinhu zvese panapa iwaita zvekambani yako usite zvekambani yamusenzeni iwaita zvekambani yako shamwari usite zvekambani yasenzeni urinopangasa munhu unonakirwa nei munhu achitaurwa everyday social media unonakirwa nei munhu achitukwa everyday unonakirwa nei
munhu achitukwa unonakirwa nei? Kuenda mberi usaende makauri mwanangu. Kupi? Mai wako futi wewe. Kuda kundivhara muromo nokuti kwai muri mai yangu. Kuda kundivhara muromo kuti kwai muri mai yangu. Kuda kundivhara muromo kuti ndisataure. Ndakuudza kuti tikuuya kwauri ubaye laiti uine chibhatani takuizabata totaura handisi kukuti tikukuzvarai aiwa chibhatani kana auya tineinterview nasezeni okay aiwa ndapahwisisa chibhatani nongosvikawo takutopedza chibhatani kwanzi toinda kubasa ranoka kusvika vachadzoka handika totaura namadza newe tione way out kana tichiita chibhatani even kuseri handika tiri 3 totaura kuseri namiti muda panaiti orit hamti panaiti chibhatani alright no problem saka maimazoo kwamuri memazo tiri right chibhatani sei ndiri right. Okay, regai ndigare ndataurapo panzi handitomuda palive. I think live iya ndatongoti ndichivhura WhatsApp izvozvi. Regai vambotaura vapedze ndozotibata shamwari bodo vedu we hai shamwari chibhatani tambokutsvaga watongosiri kubatika Sisimeli, remember inini ndiri kuZimbabwe saka sometimes ndinosiya foni ichichaja. Ndo zvakaitika futi the day ravakandisendera SMS handiti. Then panguva iyo ndanda kutoisa foni pachaji because yanga yava ne1%. Ndikaona kuti handikwanisi kuresponda. Ndichingobva kwandaibva handiti ndakaita kunga ndakaita 3 hours. Ndichibva kwandaibva handiti. Ndobva ndatoona mune mameseji ekuti tatoisa nyaya yako kuna mai Masiwanda because hauna kuti responda saka tatoona kuti unogona kutitangira enda paFacebook. Havana kuti unogona kutitangira vakanyora message yekuti tatongoona kuti inde paFacebook ini. So Masiwanda ndo vakazonditi inini ndangonzi ndapaningi because the way anyora chibhatani SMS anogona ngozoenda paFacebook tikatangirwa saka isu tikatanga kutaura zvinogona kuita senginozi chaninga ndo iripo. Saka phone ndatomboisa pachaja because I'm not always on phone. Munongoziva Zimbabwe and zvavanga vachitotaura kuti tinomuda palive handiti. Remember live is making no data and I'm in Zimbabwe. Handisi kuhora, handisi kuwana mari, handina chandiri kuita kuti ndinde palive yekuZimbabwe chaiyo inodhura. Remember 8 gig inoita $13. 8 gig is $13. So dzimwe dzenguva ndinogona kushayikwa then ndoita senge ndandisipo but kutuda kungotaura zvinhu zvinoitika handisi kuti ndendisipo or ndeni but I'm not sure kuti ndinenge ndiripo here panguva idzodzo. No, chiri kuitika ndechekuti ndinofunga kuti ndikutsvage chibhatani because iyi now chakuitika ndechekuti I want to try and ndikuda kuzama kuti titaure tigadzane tiri in agreement kuti mai mazoe feels kuti ndiri kublackmailiwa right of which inini hangu ndiri samai ndakazvimirira handitika we are not blackmailing here handiti but iwo zvechokwadi life yako wakasiya kuSouth Africa ukaenda kuZimbabwe waenda kuZimbabwe hakuna chipe kuti ungaita peace job ungade kuSouth Africa uchita kana mapeace job ako saka ndopandazama tikumire ndakumirira samai kuti TV dzine vakuitisewo something kuti ukwanisa kudzokera kuSouth Africa nekunotangawo life yako andiona saka hatisi kuda kuti tiite zvinhu zvekuti hondo because tikaita hondo vanongoramwa ende hapana chaunowana unongosara wakamira wakadaro uri kuona ndoda kuti understand point of view andiri kuya nayo people vamwe vari comment section they expected me kuti ndipopote ndichaude ndituke no ina handidaro manje knowing kuti iwewo uri padisadvantage uri kuAfrica hauna pekutangira right kutovatuka zvinobva zvangobvarana ndicho change takubvarira of which we lose nothing. No, not kuwatuka ini handifungi kuti pane pandakambowatuka ini but I think kuzoita live kwandakaita handiti ndakaita live ndichibvunza zvanga zvaenderana nelive yavanga vaita because pavakaita live ndakandiri ndisipo nchiti inini ndine zvinhu zvese and zvimwe zvinhu zvakandibhowa ndezvokuti ivo vakati vakandipa mari yevhisa of which havana mari yavo yevhisa yavakandipa. Munoona sokuti zvinhu zvokuzonakidza zvokuti munhu anoti ndini ndakamupa mari yose yakadi yeuyu
saka ndo pano panenge paida kutaurwa papo tichibvunzana kuti kwemiyambo yemi muri kutaura zvokuti mune mari yakati yamakandipa iri kupi, makandipa sei, tipei mainvoice. Ini ndine mainvoice emari dzose dzakashanda ndiri, tipei mainvoice handiti mapanzwisa. Even a day before yesterday patakaita makoza handiti pakataugwa ipapo zvokuti inini, because inini ndandaziva kuti kambani yakasuspendiwa the day yandakandoita COS yatakaenda kundoita mavisa handiti, ndoba ndaziva, but ndakanyarara just because of it's like ndikaita chinhu nemi sisimele handiti, ndikaona kuti apa manyepa oro apa manditisa handiti, who am I kuti ndiuye palive ndozotanga kungototaura sisimele manditi kuti ndine respect, ndinofanira kurespectai and ndinofanira kupaiwo nguva yekuti so ivo kana vakatsamwa nemessage yandakanyora ndava kuvaratidza kuti mother zvinhu zviri kundirwadza ndokuti maiziva but hamuna kudi ndine ndine COS randaposta apa handiti nemajezi acho nekundimhanyisa kwavaita handitika ndozvo zvandaida kuti vanyatsokuziva nezvavanga vataura kuti panga potaugwa zvokunzi ndanga ndisingazivi kuti Zibhatani akaenda kuZimbabwe handiti, asi nhamba dzemusikana uyo vakandipa ndiri kuSA, saka vakazondipirei nhamba idzodzo uye vakandipa ndiri kupi zvine musoro izvo zvavari kutaura izvozvo. Now Miki akutaura kuti Miki akutaura kuti ndiye akaronga DSN, saka iye hana pachapinda mozvionera kuti mudivorce. Ende musikana chati audzwa panapa pakati kwanzi ina ndakana stende ndachanda taura, saka nyaya yacho amen. Hanzi muri vanhu vakuru makabvuma muchato, iwo wakakumbira muchato chiti handidi kunyora English. But haisiriyo nyaya ndachida kutaura nezvaIchibhatani. Ndoziva kuti inzwa hanzvadzi yangu, inzwa hanzvadzi. Ndoziva kuti wakatsamwa handitika, but let's play it smart. Trust me on this one. And otherwise, wonaka vana vari kuBritain teraunzwe, vana vari kuBritain, right? Vana ngonyarara weginwa muchataura mugoti anoisi mugodini, they will still be quiet. But anenge aita loss ndiwe. Urikuzwa ndosaka ndiri kuti inini I always play it smart. Let's play it smart. Chibhatani chachavepo right now. Uwane pekutangira handika, then zvemuchato handika, I'm sure tine vanhu vakawanda tina pamapeji pedu who can help kuti chidamburwe chinhu ichi. Tikavaendera kumberi nekuvatuka, truly speaking hauna kana sendra unowana kana kuti kana ye basi chaya hauiwani. Uri kunzwa pane point yangu? Uri kunzwisisa? Okay, Sisi Melly, inini ndiri kunana mai vazowe handiti handina kumboendako ndichidhimanda mari oro chii zvavanotaura. Two, nyaya yekuti kwanzi inini zvemuchato handiti, I think inini ndakati ndiri kuSA pacall navo Sisimeki vari kuramba handitika. Munhu ngadzidze kutaura chokwadi, ende chokwadi ndo chakanaka. Zvokuzoti munhu asataura chokwadi ndo zvinozoita kuti munhu umwe apopote oro adi isusu hatitozvigoni. Ndobva vatoti no, option inenge iri very easy kuti usane, because inda ndakati no ndogona kunyora panopera, ndonga ndakambozvitaura nesuro iri very easy. Chibhatani titori nevamwe vanhu vanoda kuita zvemuchato zvokuti ngototi iwo unodini unogona kungotoita izvozvo. Ndobva ndatoti alright, saka kana zviri izvozvo kwandiri zvangu hazvina chakaipa. So kana vachiti inini ndiri ndakati ndoda zvemuchato, munhu wacho ndakamuwana kupi? Alright, COS Sisi Melly musada kuitiswa handitika. COS ranga riri munhu aifanira kuninga kuita neuyoyo kudhara but ndoba azotadza handiti. Saka kana vachiti inini ndakachuza kuita ndaita wedding, munhu wacho handizivi paanogara. 1 2, number vakandipa number varivo vakati inda undoona munhu zviripo pascreenshot ndinazvo zvazvaninga handiti. So how can they say inini ndakachuza muchato? Ndaichuza muchato nemunhu wandisingazivi. Aiwa ataura kuti anzi ivo vangani munhu angari wavo. Right, thank you very much. Munhu angari wamiki. Alright, kosiri vakariburisa rini vachiitira munhu yeye. Handina kuzozinyatso kuisaipa papa hankwanzi. Thank you very much. Sisi Melly, the course was not mine. Course ranga riri remunhu hazvanzi yamai maningi, then rakatogarisa because weekend ndakazomhanyisiwa handiti. Weekend ndakazomhanyiwa inyaya yokuti vanga vaona kuti rinofanira kuti tiite mavisa before 5 November. Mapanzwisisa. Course wasn't mine, it was for the other guy. Muchero mukajoinisa musikana yeye handiti anokuudza it was for the other guy, but ndobva zvazokona because uyo muchinda akazobata kuti anga ane marriage yakaita isina kudivhosiwa. Mapanzwisisa. Ndobva zvakona, so zvakona akatogara nguva refu zvokuti chero mukamufonera neWhatsApp akagara nguva refu handiti asina
kuti achingoti chinditira so pavakazoita ini handi ndo pavakatoita option yekuti but iye TB test rake ranga rava kupera November iyoyo muchato iyo I mean iyo iripe yanga ya ivo not kuti ini ndakati ndoda muchato ndivo vakatoti no usaita zvokunyora zvinopedza zvinopedza nguva because kosi ripo rotoda kuti zviitwe very quick ini ndasati ndariona or ndisati ndadi ndazvininga so chitarisai papa uyapo pakosi ravakadhibairwa handiti kana muri munhu anorizena SIS MELLY handiti chitarisai pakosi rero kuti nemusi wa5 ndingadai ndakanyora here English ndikapedza ndikadii nema ndo zvinozoita kuti titsamwe otherwise handitombodi kuti inini kutoti zvitouya pasocial media ndasingatodi but nyaya yekunyepedzwa ndio inoita kuti tsamwe because tinenge tine proof ndikubvunza chida ina ndidi kumanikidza kuti ite zvinhu zvaunenge usingadi mufana wangu tera unzwe handidi kuti kumanikidza kuti zvinhu zvaunenge usingadi handi inini ndandiri kuda kubatsira because I know how it is to be stuck uri kuZimbabwe usina pekutangira usina chinhu uri kunzwa izvozvo so uchinetsekana magetsi chaiwo airtime chaiyo handitika so tikaramba chitongoti pfungwa dzangu handizivi hamuzonyatsobata tikaramba tichita back and forth chipatani do you think tinobuda kana tine 5,000 kana 10,000 do you think so no ndosa inini handina kupikisana ndosaka ndati ndochibva chipatani zvakanaka kwavari ende zvakanaka kwandiri nekwamuriwo ende zvinhu zvekuyananisa kana tichitaura nyaya dzinenge dzakadai handiti pandinenge ndaresha SIS MELLY handiti ndinofanira kuti ndaresha or apa ndakaresha ngandisasundira dzimwe nyaya dzekuti dzinenge dzava dzemanyepo network yakutiza guys are you getting my point guys kana tamusi kuninzwisisa muri kunzwa here point yangu yandikutoya kubatsira chipatani muri kuinzwa here my point are you getting it network yachipatani yatiza network yatiza muri kuninzwisisa here guys what I'm trying to do pana chipatani muri kunzwisisa kuti nemiwo mutori confused muri kunzwisisa here game racho kana kuti hamusi kunzwisisa muri kuninzwisisa here kana kuti muri sure futi tifambidzane nemi muri kuona nyaya iri pasikana muri kuona vanhu ava vari kuEngland right mamunzwa miki nekao yakataura kuti handizvipindiri zvemuchato ushu now inini I am trying to help Chibatani to get back on his feet tirambe tichita back and forth navo hazvibudi because Chibatani chirakaita back and forth anongoramba ari akastaka kuZimbabwe ikoko andi muri kunzwisisa pane point yangu hello ndikuya saka ndakuya mai manje andi muri kuona anoramba akastaka saka chiripo nawo Chibatani ka most of sometimes guys aufi nekungoita kunge dofo kudai ubatsirikani nokuti akaramba achitaura pasocial media ivo vanoona remember vanoti timubatsiri because akutisvibisa social media chiterera uri mucomment section Chibatani because handichadi kuti pesa kuramba chiapia pascreen handitika chiterera uri mucomment section ukaramba uchikwira maplatform handiti inangu ndinosobva zvakasiyana nezvinoitwa vamwe handitika vamwe vanonga achitifaya ngaenderere mberi ini right now ndikufilira iwewe uri stuck kuZimbabwe let me help you Chibatani handitika tese tikuziva guys mandiona kuti ndanyembera kudzungaira panapa mandiona ndanyembera kuzungaira tida kuti nyaya inyatsofamba nemazvo vamwe vakati kutya vamwe vakati kudini kana mazvavo ndakachila handimaona unonyepera kuzungaira sometimes zvichibatsira vari paground maona mai vava pavauya ndati no noise because data tikakwidza noise taita hondo murume uyu whoever auya tanga tisingazomutauri naye 2 vaigona kudropa voinda tosara titogana mai sheli vaya mai seli vaya antimaona 3 date tanga tisingapiwi but right now tamirira Friday yataurwa antika ende nyaya yakunoko tatomirira Friday yataurwa kunzi Friday samari date abhabhauka zvachizoitika here zvanga singaitiki handiti pakapinda nyaya iyo yaChibatani handika ndandiri kufamba navo kuti alright handeipa kuti tibatsire kani mukoma wangu ndomira mukoma kani handimoona ini ndoziva kuti tikanyatsoenda tichidaro ndiva namai ava tinosvika pakuisana kuti at least vabatsire mwana weChibatani awane mari yekusimuka
antika aende kuZimbabwe kuSouth Africa anti awanewo room osikoloja otenga kekuita life yake. Aiwa katitangide kudaro anele dhuve ngatimirei. Hatitangi nokumhanya kudaro. Tikamhanya nekudaro tatovharisa zvinhu zvakawanda pamwe zvanga zvichabuda. Impatience mirai. Chimbomirai. Hanti hapana zuva risingasviki. Hapana zuva risingasviki. Musakanga muizvozvo. Hello dear. Hello, Sis Melly. Muri sei? Handiri right zvangu kana muri right zvangu. Ameno, inini kufunga kwangu Sis Melly. Exactly, Brian. Brian, you are very clever. Brian Kavo. Thank you. Muone same comment section imo. Kufunga kwangu kutaura chokwadi ka ezvinezvi nemamiriro aita nyaya yacho panyanguka kwayaita ukoko. Handifungi kuti amai ava pane zvavanobuda nacho. Saka zvanga ameno kufunga kwangu. Ngatimbomirai. Zamai baba ngatimbomirai mukoma. Ngatimbomirai. Mirai, hakuna date singasviki tapiwa dating day nhasi pano. Handimaona. Tobva tatomhanya. Kuti tisiso hachambara tatovharira mai ava. Remember vanoita disadvantage mai ava. Ndo vane mari. Aiwa. Ndikutaura veve kuno kuvari kupa makosa. Kuti titi pane mari yavachapa chibhatani. Aiwa, imbomirai. Chimbomirai ndivabati. Chimbomirai ndichavabata. Chimbomirai ndichavabata ini nachibhatani wacho. Tiri 3. Machibhatani onyara ndosaka ndisingazadi kumukwidza pamaplatform kuti aramba achizo mwana ari kurwadziwa anopedzera kuzotaura zvinhu zvokuti vanozochasa kuti handimamuona animaona saka ngavambomira titaure kuseri tega ini nachibhatani wacho naiye ndichikumbirira mwana uyu mimbomirai vasikana napocha kuti kazouya chiti awana something chimbomirai I know kuti mumwe nemwana mafungiro ake but ngatisamhanya alright mama imbomirai guys please mukandipedza mafuta mukandipa energy negative energy ndinotopera power. Let me try to help chibhatani kana zvaramba will come and tell you handika but I'm very positive that something will come out. I'm very positive that something will come out. Anmona chimbomirai kuti timhanye kuti vazviti havachabudisa vazodai kokana vakatibudisa ichitega ini nchenda nachibhatani wachona handika ndoti arrangement nachibhatani tosangana 3 ini naivo nachibhatani wachona ndozongoya ndichikupai feedback kuti aiko tazotaura paipai tikadai ndopatasvika apa moziva because zvinogona tozokanganisa zvakawanda. Remember mwana yatori manguva ane muchato wokuti azowana help kuti chidambugwe chinhu ichi. 2 right now hana kana pekupedzisira saka the only way yatinayo the only solution yatinayo right now handika is to play smart and to play we go nepeace tinoenda nepeace indogara ndichikudza kuti imimi munodhwa kufunga irechina fungaise matsotsi man fungaise matsotsi takamboita matsotsi isu guys taimbodhila nechitsotsi saka tinotozviziva we think like a tsotsi handika woenda there's nothing wrong ini ndinichazvininipisa ndinichenetaka zvininipisa kwacho mnoze vaiona makomenzi angu obvious vaitomaona ichitaura chiti kwese kwataita malive vaitomaona ndichitaura chiti ndichatanga nekuno apologize ndonopresenta nyaya yangu zvakanaka tonotaurirana ikoko kuseri mwana uyu akwanise kudzokera kuSouth Africa kubva kuZimbabwe kuenda Cape Town guys he needs something like 2.5 muri kunzwa kusvika Cape Town then anoda kuti asvikowana pekutangira anoda imba yekurenda anditi maona anoda imba yekurenda achisvikako nekuti awanewo chekudya at least akawana something like 10 to 15 anowana pekutangira of which me kuna mai mazoe haisi mari inoshamisa iyoyo nokuti kana vachigona kumbopa mumwe ma20k haiwa mwana wavo uyu vanomupa 10k 15k trust me on that one. Changamu vanomupacho ende ndotokuzai madha vachatinyadzisa ndotokutaurirai madha mai mazoe vachakunyadzisai muse mukumana mucomment section mirai muone vachimupa 15,000 20,000 mwana ndopika re mirai muone maita sei ndo munhu achakunyadzisai madha mai mazoe vachakunyadzisai zvokutodaro ichabuda mari ende chibhatani is going to start his life kuCape Town uko mirai muone saka relax guys tiripo fambirai ngoma usikure tiripo pano tichadzoka futi zvepano palive asi muchanyadziswa chete ndozvandosiya muchanyadziswa vanotomupa havana mwe wakaipa mai mazoe havana ndimi munenge mangu wapusha ini havana mwe wakaipawo vana mwe wakaipa mirai muone vachibudisa mari vachiti ndakumutumira simeli screenshot ichindai munotadza vanhu venyu kuti kuna senzeni mari iriko because mari iriko mari iriti muchanyadziswa mose ini mirai muone saka chibhatani hold on mufana wangu ndisire message kuseri pandongova bata iwo refrigerated topinda pa call 3
handika iwo chiramba wakanyarara chibhatani worega me doing the talking, you be quiet handika iwo nyarara indokuitira the talking handitika totangira ipapo yatiti masando yaramba kupera nokuti it seems as if tora choka pamberi pamwari there is more than zvanga ini guys hamuna kupusa amene ukoko kana makapusa ndezvenyu zvinda kuti ndakuda kuda nogadzikwa nzara dzangu kupusa ndinuko nezuro ndakakuzai kuti gadzisireyo musoro gadziseyo nzara handi akauya zvake mudhayari akati uyai ndogadzire nzara ndiyari kufona pati uyai ndogadzire nzara ndakutoita hani maona inini iyi yatiti masanda mazvionera haina kupera zvakanaka daida tivatere zvakanaka haina kupera zvakanaka naina ichandiri kunyepa chero uri ghost zvako because it seems as if there is more mazviona papo roda kutobudawo dzimwe zvabva zvavharika there's more vaiwirirana there's more kune vakangwara you can see there's paya titema chivhara zvenyu paya there's more to the story than zvamuri kutiudza panapa chokati chakangonaka there's more to the story pane zvakawanda zvakawanda zviripo moti mazangoti vharavhara zvenyu tisazokunza kubatadza nyaya mukabva mamhanya mukaenda nodiniwo kunotanga yenyu life asi pafeyafeyaka maona kuti dei vangoramba vari panapa dei varamba vari panapa vose vari tu papa chebuda zvakazowanda asi anyway iyo hatichinainayo but yanga ichafamba zvakanaka nokuti pane screenshot ishi handichawisisi ina handichawisi nyazo ina handidi kudzipindira hangu idzi because Tetema Sanda vane platform yavo she's got a voice ndosaka ndambokudza ngati idzi dzana Tetema Sanda idzi ina handidi kudzipindira hani maona because Tetema Sanda she's got a platform she has a voice munhu asina voice ndimaisheli vaya ndichibhatani ane platform but chibhatani hagoni kutaura papo munowirana neni ndosaka ndati ava ndinomira vana Tetema Sanda iwa idzodzo idzi impinga imhondoro vanopedzerana ani mona mascreenshot avanenge vachitumirana screenshot yangu vachitumirana hani mazvona tisandati there is more to the story than zvatinenge tichingooni saka i vanozongoona venyu ana chibhatani vasiye nyaya yekubhega mutsiure vana venyu vana chibhatani vasiye nyaya yekubhega but anga asina hana kubhega chibhatani akaofiwa COS vanhu vese vachiona pasocial media guys ngataurei chokwadi chibhatani makatoita kunyogwa paplatform haana kubhega iwo uriwo wanyogwa paplatform SIS MELLY kunzi ndoda Sibongile I want to take you ndoda kukunza ku-UK haujambiwe opportunity apa pachibhatani haana kubhega akanyorwa pasocial media kunzi uyai ndoda kupai ma-COS so aga ndipo pachakanotina handidi COS ndoda mari ndo screenshot 10,000 iya ndaiti iwe wakabhadhagwa iwe iyoyo 10,000 kunzi ndo yakapiwa kunzi chitanga business akanga aramba zve-COS handi muri kunzwa ini 10,000 ndakaona iya ndaitaura ndo yakapiwa ati ina handidi zve-COS handika uyuwo madhigimu akati handidi kuti zve-COS amenoti zvakapera sei pana madhigimu uyu ndobva ti ndobva ajambira zve-COS havana kukumbira vakaofiwa handiti maona saka guys ini regai ndinde hangu kwandoda kuinda handitika regai ndinde kwandoda kuinda then asi panapa nyaya iyi yaperayo zvakanaka handiti yapera zvakanaka ai handitika isina kupera zvakanaka ndeye vaviri ava ofuchi vaviri ava vese vari tu aiwa idzi dzinokakatirana vese vane mavoice vese vanomboitawo voice of the voiceless ini ndoda hangu kumirira ana Shingi Moyo ava ana Mandelini Chideme anoti zvinondowikwa nani ndo vanouya pano vana maisheli vauya vai chatofamba nenyaya yavo zvikataona kuti mari iyoyo yasvika papi handimaona chete yava haiwa vane maplatform ava tikaenda tichitongonokuzirira kuti zvinyatsobika naiko tosvikoti nyatsoburisai zvose tete burisai musaremegwe vakatanga mai mazotongoenda toti burisai musaremegwe burisai comment section ndo zvamunoita kana imbozati comment section kunonakidza kudaro kona imbozviziva kuti comment section unopombonoka kutaura zvaunoda kudaro ndosaka muchingoumhanda muri mucomment section munotaura zvamunoda ko ndakazozviona ndapinda mucomment section kuti izvo ko zvainonakidza comment section uchingokwenyedzerawo uri kucomment section kana ukatanga unokwenyedzera futi uchingodaro handiti mazviona ndizvo zvandakadoonawo ungozodzikama kana wakwira pamberi pekamera asi comment section ndakatoona kuti wokune dhiri manje unotoda kutogara mucomment section kune dhiri mucomment section ndeva kune dhiri mucomment section chitegana haa comment section inofaya comment section kwete zvokutotamba comment section ndoyo inofaya manje uchingokuchidzira regai atiti we want violence we want violence atidi we don't want peace ndakukuhwisisai now
nakuwisai ine chikushizira komese chemavhidwe ini ndozoti ndozvitaurira comment imi kana ndataura comment yangu ndichisekera muende kunda kunotuka swaga ini moti swaga simeni motevedzera ini gachi ndakuzaipepa kuti ndechizvifarira ndendakasununguka zvisingaiti mucomment section ini kachindipota ndichitoita majokes angu sarcasm yangu mucomment section imi motozvitora serious guys zivai kuti simeni vanenge vachitonakigwawo vari comment section inongonakidza so wekutaura zvaunoda so uri comment section saka musatore serious please swaga uyu swaga pingi uyu pegi uyu ghost uyu mwana wepane product yepano ai product yepano chidakaona tituka zvemubhurugwa wako yakazodini i product yepano inini ndinomuninga kuseri ndokandomutukira kuseri ukanada kuseri hanimbovina mutukira kuseri vanhu zvinonga tozomuzangatsa vasati kundiziva uchiri kutedzana necomment section indomotaura kana ndiriwo mucomment section mune vamwe une chikozviparigwa yavanitotora serious saka ndiri kutsiurei mukana ndichikwanzira pegi uko pingi ndanichitakigwa ndiri koko musamutege kana kumuzondomutuka nekuti zimene vadai ini ndongobvumigwa ndindobvumigwa saka ndoda anomaona iye kauya pana panongonogoto mumana warimo machitotaura zvaanoda icomment section anomaona saka anyway maizotiudzawo kuti kuimboya iko kunonakidza comment section takuona kunakidza kwazvo ini asingatevedzeri kavanhikiri hanza iso you mutaxi not me munozati nenyaya yekutla malive avanhu ndasingaendi kumalive evanhu ndasingaendi kumalive evanhu ndechimwe ngwana ndichingoona ndakabvisa makomenti saka ndasingambooni kubva mumazuva apfuura pandakati ndikandimbotevedza ndichiona kudai iko kwaswaga ikokuku ndokandakatangira mukomenti ndione komenti ine ichorashuka irimo ndikatotaka kutorashukawo asi chirega tichirega animona saka gogo masera sei gogo vasikana mai wakameseji nyauya pana namiki mai wakameseji kwai munoda kundikonanisa munoda kundigwisanisa ndakambokufonerai kupi kwai ndezvekunyepa muri kundinyepera hatifi takakonana kushamwari wedu nasenzeni kuda kuti muda kuti kwai munoda kundikangasira life yangu kwani saka meseji yenyu iripo mukazokorodza life pane meseji iripo yamasigwa nameki panapa pane zimeseji zimuri anyatsota nemuromo wake chaiwo chaiwo ndiani kuedhi yangu asi ndoda kutoenda ndakamirirwa kusalunuko watotaura kuti munyatsokuhwa chaiko chaiko svika handidi kukanganiswa neshamwari yangu nditori right saka ibvai mangosiyana nenyaya idzi gogovasika ndikutaka kuedhai hesikani mimi mutandi wainda kurova mazano oripiko nai yangu sema richard zviri sei I'm trying to aid gogovasikana I'm trying to aid Google Vascan. Mukumirira kwamateta maitokanganisa paya kwai handidisena ineni kwai ndituka cho no bvudzi rangu ratosvika uku harina ndogara ndakarukwa mabhanzi handidi zvokubatwa musoro ndorukwa mabhanzi toda ndonorigeza nhasi wanyatsokuvarambira pachena mazviwa nyange ndaperegwazve ndaperegwa avarambira zvikanzi handidi handitombotaura navada kundinyepera kuti vanozvikiretera maghost vakataura neni kupi kunditumira mapurisa pano kuda kuti ndikanganise life yangu neshamwari yangu chero zvikaenda sei handifi ndakapandikira shamwari yangu chero zvodini ai meseji yenyu muzoiona ipapo iripo ini ndiri kutorukwawo milize ndiyo ndongada uchindirukisa woti ini ndikurukise wadzingwa nenyaya yekozaiziabhisimi wakakanga mawaningina handidambokanga nawaningina vaningina ndo vakatokanganga makungoteedza kwame mchinda kwamucha ndichakuoni esikani lusi zviri sei havasi kujoina tete nikikiri govasikana havasi kupinda okay gambovatayapa vaone meseji hawaramba aiwa network yagogo ava ndofunga isikuita network guys I would have loved kuedai muchimbotaurawo andika but iko zvino is not the time andika right now it's not the time chimbomirai titange tasolva nyaya idzi mwana wayo akwanise kudzokera kusa handitika mai avo akwanise kupiwa mari yavo kwaiko zvino let's play it low ani muri kunzwa let's play it low tikaramba tichilauda vana chavano mari hadzibudi let's play it low ani muri kunzwa ukuvasikana hamusi kugona kupinda saka guys ndokuona tapiwa promise mose makateerera nditika kuti mari friday ichauya yamai vaya then iyi
iya chibhatani mundisiyira inini naye chibhatani tozoisova time nasi totangira ipapo andika saka ndikubatai guys time let's